Oshomoli, ndave kudodemba kuti ndakakuburitsira chi. Apa ndipo pandakadeta dzungu risina basa rosapa. Kwenda afuti bedza. Kwa chimbonipo kafonzo yako sha. Ndobvesera modzi yangu message. Yezvo, handidini. Uruda kuti ndigosungwa manje. Ndichinzi ndiri kudanana nechana chitoko. Handidini. Habazi kani. Ndachitokuda kuwala inozo ndakabuda mukati. Vasazoramba waridhi. Waiziya? Warisi yeiko. Handiti mangwana uri kudodzokera kumba kwenyere naiwe Oshomoli. Wadosera muswere wose wezuva. Usipo panapa. Asi hauna kana sendra wadouya naro. Wopedza ipapo wondidlira chikafu changu. Aiwa bodo. Wangu, mbandipa nguva kana ndikutsanangurire. Kudokupa nguva yekudotsanangura ikoko. Ndiko kwadotisvitsa patiri pano muzuva ranhasi. Ndaifungeiko inini kuteerera munhu akambondibira pokutanga. Oshomoli, idokasika udonditaurira kuti munhu wawakadoba naye mari yangu ndiani. Kasika tivoni, ukadorega ndiri kubva ndadobaya foni yangu iyi. Izvezvi ndodofonera mapurisa. Kanipedza mana, wedaya iweyo. Iwe ndadoti kasika kudondiudza uko. Unofunga kuti ndiri kuita zvekutamba newe here ini? Isibhineji kani, izi. Sibhineji, ndiani ye? Ndiri kwabhabhuniso bedza, rinogara mumiri musodhoma medu. Saka pawaidoti uchaita kuti adoburitse mari, waidorevei naiwe? Ndokufambira nyaya yacho waiziya. Nhasi ndachifunga kuti achasvika kwandandirobuda musaga waiziya. Bhati hakwakutoriwo nemamwe mapenzi anga achidhomuka futika. Zvoita hamanje vachatodonha futi munhenga waiziya. Ndotombokuitira dhululu. Bhati mangwana mshuwa anobatika chete. Imbedza kuita peshenzi kani bedza. Handisi kana umbodo kuhwisisa ini. Saka uri kuswera kupi kwauri kuti achadouya odobuda musaga yega? Ungambozvinzwisise bedza. Iwo ndipe 1 day chete waiziya. Uona mangwana ndo risina gibhi rako ka. Wobva zoti hama doko havako. Kana idedza ako risipo, wobva ridedza hapana. Alright, ndazviwa. Chienda unovata uko, ndava nehopeni. Asi hauvone kuti usiku kani. Iwe, saka unondivharira awezi here iwewe. Saka kuti iwewe masemti manezuro wana kumahwela here. Ukona iwewe sha. Ukona inini. Kuradharadha kokoi. Aiwa. Handidi kuita mistake kechipiri. Uona tichimzukuru. Usaramira life yekutanza vanhu vachati chiwaiziya. Vanhu varitotaura kuita kudzimba dzavo ikoko waiziya. Hapana narambofa akahwela kuti iwewe kutane zvei. Iweweka, iwe ndibvumidza 1 day chete. Ndingokulaina zvanhasi chete. Tikamuka mangwana waiziya. Takanomudana ndubu. Totonge pasina yakambobvira itika. Ndobvisa here dhangari. Iwe. Bhebhi kani. Ndobvisa. Alright, idobvisa ako. Asi ngakaveke kuguma. Handidi zvokuhotadza kupinda denga ini. Wakutaura zvedhululu. Pane chinhu chimwe chete chichanditsvadzisa kupinda denga. Imi amai vagreshimbi. Imi pasta kaningirikini. Muchanditsvadzisa kupinda denga. Imi amai vagreshimbi. Muchanditsvadzisa kupinda denga. Rege vazoti mweyo tsvina. Pakuda kanzuru vauya kuzoklina. Wanga uri musi wechina. Uri benziwe. Handiti ndiri benzi rawe. Haini zvaoshomore zvika. Ndabva ndeta kusaya ino varume. Ndeta kutandira papi chebo kumutsvakako. Ndikita kuzvisaya ini. Handina kana kurara nhasi unomboziya ndichifunga kuti mwana wangu pamwe izvezvo atobatwa nemabhinya. Akadambura musoro akanochekereswa nemabhizinesi evanhu. Chiregera ureketa uchida ndobo Oshomori. Asi wakazviringa chakandipika Oshomori. Havarume soka. Ina handizive ini. Kushamwari dzake dzekuchikoro dzese handiti taenda here, asi hapana kana chimuko. Saka ndatonowe ini handichatozivewo ini. Aura homa pako warume. Unozvara ai Harare naKiki Bhadhasi. Wamwana wawo waijambisiwa muchikoro nokukona. Achibva grade 1 ondesiwa grade 3. Achibva grade 3 otukisiwa pekare oenda grade 5. Apedza okonetse pekare otukisiwa obva atenda grade 7. Achindodando kusvika kusekondari. Panosvika zera roshomorereka anenge atono degree kana rorowo kana ropolitical science. Weduwo ndo undotatira musango. Nyangwari paumba pacho pari kana chipodziva icho anobata chisvinu chinoseza. Haidi hwi. Idi gogogo. Tibhirwei uko. Musade kutinzwa apa. Mwana anoita useza wei muchigara makamugara bhamba. Mutikwanire uko. Abe. Murume wako uri kutaura nayo chidandi uyu. Ndikachonge boyo Oshomore. Murume wazwa? Yowe. Kwa wabva nekupika vanhu ayasikana. Wabva nokupiwa ina iwe. Pita dzudzi nyanya ba iwe. Wandimorodza. Ndokumorodzai kuita sei kwachona muchipinda muchiganira nyaya musiri kutomboziya kuti yabva nekupi. Chii chandokumhoreserai chachona pakadaro ipapo? Vamwe vanhu makazvariwa nopaiko imimi. Kiita ndenge wakaita zvokushiniwa pakasungumota kudandi. Kana nyange dai ranga riri zino ndaichengeta paini zino rinorwadza seveso. Ndaenda kupepeta kwakamukosi kolizuliwa. Ndakusvipa Oshomore. Nywe kuita sei kwachona. Neniwo ndakusvipa mai Bridget. Munofunga kuti ndimbori nebasa nezvekunzi tete here nyini. Makandipedza rudo kare asikana. Manzwa ka. Ingiribhedi. Ukuzwa zvikureketiwa nokahureka kwaka.
kagoleze ndisati ndakakhazaula nompama ndikakalowa kanopfaka kanenge kali kutozvihwalirawo zvakene. Ai, kwendikukwana papiko zvanguwo ndirekei zvangini. Iwe amayi Oshomole imbonyatsondinyepa tese tiri wakadzi shamwari, women to women. Murume wako wakamujisei wakamujisei tinyepe tikuenda komulutsisa palibe munhu akakwana akadandiba. Ai, handina chandangajisa Ingrid ini imhosva rekuti ndiri romantic saka ndodiwa nemurume. Maziritan soja munonetsa stereki dzenyu dzimba makaputsa kudhara ka ezvinezvi mapamisheni ekuda kuputsa dzedu dzimba. Muti nyarasi kana manzwa ka siyanai nelife yangu. wakambodzokereko iwe kalo iwe sabwayo ana maika akagezeba kanita kunuha kuzuzu kuti fesi kuita kunge chichura zvachene neyo huma yakabovhoma nenge yopedei. Wakalekerei kundogara kuchihureko wanga watizirayo wakambodzokereko iwe. Iwe handina kuinga iwewe wanzwaka. Imimi makadzokerereko kuchihure kuSouth Africa kwamange makaenda ikoko. Murume ndewangu uyu mai mwana musaita kunge munodanana nehanzvadzi. Kana pasina zvakakosha zvamainga panapa endai kumba kwenyu manzwaka. Waguta kunyaliwa amayi Oshomole imboya pano nipokutoambishana uya pano shamwari. Ukuona zvoitaka matsabidi hora mukadzi wangu kuzvionaka Alibe kupfaba uyu akataura zvaanoda pafoni uyu ndiri kuSouth Africa kuzviitisa bakani ndiri kuda kutomudzokororapo kale. iwe ndokukuinza wazwaka wakandomuguma chete nokukubanzura enda kotora mvura uko. Palibe mvura yaari kudaba uyu kuzviitisa bakani kutaura chihure changu inini achindituka pafoni. Ndatomusiyira basa rangu kumba uku kuti ndiuye ndimubanzure chete agogure ndiri bezera namahure akati asaiye ini izvo zvitsoga zvinenge mupendo ngatizvibviwe zvedisu. Baba ndinouya pamberi penyu muzuva ranhasi ndichichema kwamuri mama. Ndinoziva ndimi Alpha ndimi Omega. Baba munoziva kuti mhuri yedu imi mhuri yainamata zvikuru. Baba wangu was the first black evangelist kamuno munzvimbo yeSodoma. Vakaita kakuti vanhu vese vaifunga kakuti hazviitike kakuti vatema vega vangatenda kuchange kuine kamwe evangelist wechitema achazobudirira kamunzvimbo inoyi yeSodoma baba. uyu arada kushingwa zvikurusa uyu chochange iri kubaka hereyo iyi tone. Baba tozongoita yeduka asi kuziva kakuti muriko baba totozviziva. Asi handiti ndimi futi here makatipa njere mukatiudza kakuti ayewa taisa vawise muklasi kase pakutsvaga tirisiti klasi. Mukati saka nhamo ofu shift focus ka good life uya spenda $. Saka tiri kushandisa njere idzodzo baba kutsvaga mari nichehuiri kakuti tikwanise kurarama. Ndinovimba kakuti muchatiregerera. Sebineji chichama chako ndachinzwa mwanangu. Amen. Baba ndiri kuuya kwamuri ndiri Embwa handinochinzwa futi izvozvo ina handisi mwari mugenga wangu ndiri mesenja waiziya ndatumwa waiziya ndabva kusaidi uku ndari shoko kwauri munamato wakanzwika mwanangu usazvishamisika kuti vhoisi rakaita seri munhu unoziva pano panyika ndo zvatinoita isusu vatumwa waiziya tanooshandisa vhoisi remunhu wana unoketa kuti usanyanya kutya stereki nokuti naro tanga tora mutauro wemusoro kwedu kudenga koka totaura kana spanish guys unozozvinzwa here takano salute takano arinote takano gracious takano signorita takano gringo. kwete mutumwa wedenga ka ndanzwisisa zvamuri kutaura. Mauya nemeseji yekuti kubva kumusoro kudenga naye meseji. Sani uneraki waiziya nekuti tape mafradha unozomboitaka waikonotosanduka mugeno matori panyika panapo waiziya vatanzi iwewe manje ukakuya pamberi pavo mukuru woriora matadzi ako ese ukubva waregerero saka wechasoka tora yese wakaita mamadzi mashoma achangodarikayo uye unobva waregerero usaita chaunosiya waiziya. Zvakaoma komana totangira papi kwenini. Ndiri kuuyawo pamberi penyu babaka ndakatadza kushandisawo kanjere dzamakandipaka asi kuba handiti saka ndakatadza. Pana amai vekuna naagararia uko aminoti shuwa kuti vanonyatsogara kupi vandakavhara 15,000 ka ndakaita chitadzo chihombe baba ndakashandisawo kamwe kakomana so kanonzi Oshomole katsukunya ka ndikabva ndakavhara mari yacho ndikashanda futi imwe mari nerimwe benzi rinonzi Chikombera ka ndikabva ndarivhara. Baba I can't say I'm sorry. Ndakangoshandisawo kahungwaru hwangu ndokumbirawo kuregerero baba. Wakatobva izazvo saka kutofanira kufunga kuti zvakanaka here izvozvo kumbira regerero ende futi ka ubva tora imwe yese yakaita nekuti mafundo anga kusadhukuka hakuna kumira mushe mune bande mukuru. Kune kumwe muchinda futi kaizvita musaladi aibuda nechipanazareti apo. Aiwa iyeye ndakamushinga zvekuma 25,000 ikokoko ende amshuwa kwaari ikokoka
ari kubvumwa ka kuti zvishuwa uye kuzozungaira kamusodhoma. Musodhoma zvagara kahamudhomu. apa sani uri kukumbira regerero here kana kuti kuganza ndiani nani? Sorry, alright, ndakabhaisa. Alright, ko kumujolo kwakamira sei ndiani nani? Uko ndinodanwa ndichidayira kaini. Ndiri manyenga vana chaika apa ndiri panapa. Ndiri kudanana nekamwana kanonzi Mabricho. Aiwa, ikakokanzwa neni. Kakondro kutoda kakukafonera kana zvaizvizvika ndichingobva munomu. Alright, Sibhineji mwanangu, chinoita musoro wako katatu pasi zvine simba tione Sibhineji. Zvakanaka mambo. Right, ndikuwaye zvaweziya masene ese ndasevha mufoni weziya marekodhingi wachoka ngwaraka mabude ndakaenda. Eish, but ndamboda kunyumwa mani. Hey, ushomolesoka. Pangu papera varume. Shit, ndavarayirwa sei kwenini? Kuiko kakabuda mujererini. Machewo zviri sese kugera hako wega panapa ndokwasa here kukujoina. Yesaya bho mafundanga hapana kana 1 chakaipaka tikorai zvenyu pababa maiziya. Bho wena ndimi kainyika mukumwenyi draft biya marombe apa pasaidi kapane rezvimumu muiri. Mudhara rezvimumu mukuita sei kwacho nhai akomana? Iro kaigo renyu rapo but anyway rekangu ndicheka end ode rangu kabhozi kana mari yachona yakuwandaka zvopedzera zvakubhowa mani. Mudhara usaite faninga so iwe wanditika kuwandirwa nemari here uku isusu takatoomerwa nezvinhu kudai so. Ndimi timu riri kubamana munomusodhoma imimi muchinotengesa kunana gorogota uko nekunana galariya handitika ndazozvibata so. Iyo mufana sekosakagona kusefa mashoko ako iwowo indau ichitafanika so mani unoziva kuti unoona kunyurira nyaya yako iyoyo uri kuziva kuti chi nangoti ndakagara soka ndisati ndidetika pangosvika umwe mugenga so ndakatongovarerwawo zvangu handiti ndobva atongonditi waya ziya kuti kandowaya chini like kutozoparadza izvezvori iwe chipurunyenye uchaka necredi panapa ndibomwa nasahwira wangu zvangu. Yesaya ndaitozviziva kakuti ngirozi kudhara yakanorohwa neeyaroko handitika sori zvenyu kavaroi vese nenzenza vese vanga vachinditarisira pasi handitika ndiko zvinoda kuudzatsa manje kamakati vaya handitika. Mukoma hameno kana zvichikwanisika ka sezvo mataura kuti mune musvebhene wakati maiziyaka munogona kungosota zvenyu kakari kanyama maiziyake kugocha pedu paipai takadita sei takadotsengerera maibata. Izvozvo chitero mupana wangu aiwa watononoka wataura uri kuda nyama yemari manje kangurodze muno mudzenyika dzozongodhwira chinhu wanika kuti kandidzedzika dzikuiswa madhimoni kwarigoni karasti makuru wanika timu rinenge richitorwadziwa waiziya zvosaka muchiona richitaura masasi enyobvu pedu paipai but ndogara ndatongoribatisa feka kuti aiwa hangu yakagochwa handisi kana kutozombosiya maiziya. Sori zvenyu mukomaka ndakuita sendinokudzosirei kumashure mbichana hamuna here tumasenzi kamukoma wangu kuti vatangotenga tutumagaka mambishi maiziya ndituma onyeni twachonaka twakachekwa tatumaringi kuita american gurashi chaiyo maiziya. ukureva american gurashi kaiwewo ndakanga zvisingaite pakinchans apo padrasika vati ndibedza kuti comrade wasilika woza ndaivabhumutsa ipapapo. Yezve ndokuti tioneka inga ndonyaya yacho yatiputsora nezvainhai mudhara mukutoziva zvinhu zvenyuka mutoziva kuti panotoda tumadomasi tumbishika twakachekwa tumaringi then tobva taisa maonyeni iwoka ndofanira kufamba niwo mhani iwo but manjika inini handidi kuti ndikafamba nemunhu ka kana ndakubhumutsa vanhu ka anozoda kundidzora unoziva kuti inini pandiri panapa ndona kurompa makanovira kwakadaro. Saka tasangana kamudhara nekuti inini ndinovhiringidza vanhu mudhara zvekudaro waiziya kana wakambonzwa kuti kune hondokondo shiri yehondo ka aiwa kunenge kuchirehwa inini ndini wacho waiziya saka tinenge tasangana kacombination kemarasta neverispo waiziya aiwa anenge ari ma1. Inini ndiri kwese manje mfana ku-CIA ndiriko ku-DEA ndiriko ku-FBI fari kwachanya ndiriko kwafutika apafutika ndini mukuru wese ukangosvika chero ipi polisi ka ukangoti uri kutsvaga bomb disposal makaro ka hautombondishayi iwe chipurunyenye tisire kasongeyayi kwaselibhati kai kuti tanzi toda kumbogocha tsuro. Zvemafundanga ndo plani yangu yandinayo maiziya ka hapana kana chinhu chine mari muno musodhoma sekawashi waiziya because unoona mapristi ese yakaya anenge achiba mari yedu yemana iya yatinge tichibvisa waibata ka akanotenga mazimotikari avo saka mazimota avo ese waya akanoya pachikombera kawash od the century ka ccwc. watononoka uchaitaurake. No sister Bridget, I can't bring myself to God. Ndakatadza zvisingaiti ndakatomboda kakwedza kupfugama kunamata ka asa
zviri kunetsa izvi ndiri kunzwa kunyara nezvandakaita inini. Be hapana zvekunyara apa. Sister Bridget, ndokumbirawo kamusataure zita rakadaro muno muimba yaMwari muno munaika. It's better if you call me Mr. Kanengo, nekuti ndoziva hangu kuti handina kukodzera kudanwa kuti mufundisi inini. Nhaiwe chawakambonyanyotadza chacho chiko ichochi chekuti vanhu vanotadza kutaurirana ye usaita kunge fuza wapa. Zvakuzobhohwa. Sei uri kutaura kunge munhu asiri kuziva zvandakatadza inini naye Bridget? Tarisa kuti wanga wakazvichengetedza kwamakore ese ayaya. Kwakuzongouya hako inini munhu asingatye Mwari ndikabva ndasvibisa temberi yaMwari yakanaka-naka. Vakomana soka. Hey, what have I done inini? Ndoita sei kwenini? Ndogara ndamuudza chokwadi here kuti mangwana zvisazotinetsi nekuti vanhu vakawanda vanotaura kuti relationship inotangwa nenhema hailast. Rega ndimuudzeni. Baby, can I tell you something? I know kuti you hate me right now, Bridget, and I don't blame you. I can't even remember kuti ndakazviita sei inini. Ndiri mutadzi pamberi paMwari shuwa inini. Baby, what you think about me is not the truth. I must really tell you something, Sha. I know kuti wewe wakakwana, Bridget. Chinhu chaunoziva wewe mulife mako ka ihagi chete aya atinopanana after service kamuchechi munomu, then inini ndakungouya hangu nekusatya Mwari kwangu kwakuya kuzoparadza. Baby, hausi uchiri kutorwadziwa here mudiwa wangu? Pastor Kanengo, I was not... Imbomira Sha, ndiri kuzviziva kani. Ndakakukanya, handisi kuramba. So apa kapa ndiri kufunga kakuti tiende kwana mama vako ka tinobvisa something nyaya yacho isati yatenderera nditi. I think we must organize a small wedding kakuti tingovhara-vhara zvinhu zvacho. Be, shuwa here? Come here, baby. Bebe wangu, handitongochiti une zvaurida kunditaurira. Chindiudza hako tenzwe. At least moyo wangu ka warerukirwa ndataura nyaya yanga yakandigara pahana pangu. Baby, it was nothing important. Baby, clearly it was something important. Ndiudze kana komana, nditaurire zvese zviri pamwoyo pako. Okay. If you insist, Be, I wanted to tell you kuti ndanga ndisina kutombokutsamwiraini pane zvakaitika. Tese we are to blame. Gozi ini ndave soba ndaifanira kuti responsible ndoita make sure kuti ndakuendesa kumba. So please forgive me, my husband to be. Izvozvo chetere. I forgive you already. Isaya, muita seko pasa kaningirikini. Yesu, imi sekuru Shomole, muri kuitai muchechi munomu? Munopenga here asi marasika? Pasa kaningirikini mambo ano blazi yenyu here. Ndikuipanda meziya zvekudaro. Ine bande rangu. Esikana Shombole. Let me handle him, Be. Relax. Sekuru Shomole, inoimba yaMwari manzwaka. Hamuna kana wiki mabuda mujeri makutoda kutanga kuparamura futi. Apa foromana sekuru yakaita mashura mahombe chaiwo. Anyways, budai muno musekuru Shomole kasikaitoni. Wangu, kwendengewo muno mhere nini? Tsambani shamwari dzako mwana wanzwaka. Iyo hege man, ndatombono blazi yako here. Ndakatolota badness panapo ziya. Ndikuda gwalanga ngura ziya. Andabari norakuseruka join. Iwo Shomole, what's wrong with you, eh? Can't you see that we are having a moment here, Be? Ndokatirika kokowarongaka. Kekundigira gedro lesere jecha. Still mabhola. Rikachikorodera ritoko resere 10 manje rakazara jecha. Tonoti ndiani anorira. Iyo mabridge, wambono blasi baudhere. Handi muri kuita sei, eh? Kuita sei kwa... Iyo mabridge, nesuro samuchechi munomi iwewe, uchikonfesa. My way. Ndakazvinyumwa ini kuti kamunhu kaitaura kaindowo Shomole chete. Sister Bridget, what's really going on here? Be, don't mind us. You know we are cousins and we grew up together. Saka tunoita kunge vateedzani like. Sekuru Shomole, guess what? Pastor Kanengo proposed and I said yes. Makutanga kubhaiza manje. Inga unombofenzwa nechigunwe icho. Mukundikangaka. Kana iwe. Pastor, tell him. In fact, ngatifonera mama Be tivaudze this good news. Kazi, ndiri kuda kuzokuona paunenge uri free tauri. Mabhola isi danger. Ukarega mgeni wangu. Handimboregeni kazi. Tichatoya kumba kwenyuko ndima nasekuru vacho kavanenge vakapfeka mablack suits pamuchato. Asi tiubho futi kokazi murisotoka kana katwendi weziya ndo munopanda blasi board weziya saka transport food chichi hapana uri munhu wehama iwewe. Of course, anything for you kazi. Mira ndinotora pesi yangu ndikupi. Izvi munoda shamu zvedu vanhu tu imimi munotowirirana zvenyu nai. Tokenwirirana izvo ipapapa nditori 100% short ndini best man pamuchato. Hati ndizvo kazi my cousin. We will talk about that one kazi. Rega nditore twendi yacho yawataura ndikupi. Twendi kuita seiko mana inga takari kateri kani kazi. Hapana Sha, uri munhu wehama iwewe. Ndizvo atoreketa here naiwe. Ndoita kuti kudiniko inini? Ndokubereka shere, ndokukisa shere. Bridgetika.
ende iweiweka mama munhu angopropose ndozvamungabva matoita kuitira noisi kudaro here nhaye asikana vanhu vomusodhoma wadusa manje wazwa mwana wakoyo matsabidi gopoto achimugoredza ari kupigwa nomadhara nomota mwana wakoyo hamurodzeba vanhu murodhi anozviita musaradhi kudana neko ari kuita nakanhengoko asatambisiwa iti end up in 2 years manje end up in 2 years ndiwo achazodziita manje wasaya mupunga pamushato womwana wangu calm down kani mama muchanzwikwa nemaneighbors apa akazoda kuzwa kuti chii chiri kuitika nenoizi yenyu iyoyo ndotodiniko inini ndofanira kutenda kusouth africa ndiunganidze tumari twangu ndikuda pamushato unonyadzisa pari kuda dheko pari kuda keke pokalero kusouth africa vana macheso anomboita mariko kuwahaya kuti vaimbe pamushato mama slow down handitya muchato hausi wenyu uyu manzwaka muchato wangu ndakutodemba nechandakuudzirai mama munobhohwa imimi yeno iwe ndiribe basa nazvobaini ndiye mwana wangu mubodzi bakani korora squad yako iyo chaisandiko mwanangu zvausina shamwariba zvasikana zvomuno musodhoma notsabwa yazvenei senge chikwini chiye tsabwa yevarume soka aiwa pazvediso mama munonyadzisa imimi mune dzungu stereki ndokumbira kuti mudzikame musi wemaroro acho mama musazoite dzungu renyu iri musi wemaroro iwoyo ndokumbirawo mama iwe ndiri amai wako inini dzungu rokutodini unombozviona saniko kashangwe iwewe undinyare Bridget wazwaka saka izvo ndichaitaka ndikuda kuti usare panapo chitsvaira mumba muno Bridget ndiri kuda kuti muchene wazwaka mama ndakaneta ini watanda ndizvo unenge uchiita kwaakanhengoyo mukadzi wamufundisi munhu anofanira kushanda Bridget zvisvinu kwete zvako zvokusvika kuma10 dzomasikati inombovha unosaya basa usaradhiwo bakani warambiwa shede ndozotanga basa racho kana ndaaikoko mama muri kudamboenda kupi kwamana ndikuda kuenda kwamukoma kando wanyepeto toronga zuva rororaro mama musi maakuzvinyanya here mimi handiti vakwacho vacho ndo vanofanira kutokudza idheti rachionera apa asikana kana wamitisiwa narege mozvara mwana wenyu momubikira bota rakanyikiwa okura ofunda oita yorobhoni ozomunyepa zvokuita Bridget wangu mwana ndonyepera zvokuita nomunhu bainini nyongono ndiyo wakandizvara mheno asikana chisekuru baba ushomole chiyemei mwana wati Bridget hapana zvandataura ini mama ndakenda usara uchichenesa umba makomo saka vanhu vanenge vachindidedza kuti chiko muchechi inini nokuti ndingadogareba munenge makazara zvimwe zvirudhende zvese aiwa chiendai mama zvakaoma asikana naiwe munhu wako tomubata here iyeyo ko kana akadobuda munyika iwe wakadiko kubva wangomubata ipapo handiti waidoti une karate herewe wakadodi kubva wangomukika womusunga kana netambo dzebhutsi wodedza mapurisa handiti wakamurekodha here zvese zvaakakonfesa bedza relaxi kani akachinaka here mahashipapa ndakutengera haiwawo usada kutiza nyaya kana kuti vaidondinyepera zvako uchida kuti ndisadokusungisa ndakunyepera wangu saka maudhio ndakamaona kupi usabvanana ndijabhura serekweziya isikero ndakakwira garisi rako here sha ndoona nangodzika weziya ndorova netsoka aiwa kani kutaura semunhu ari waridhi nemari yake wangu unotoribata zvanhasi kwete mumwe musi weziya handiona pawati petro yakupera paipai nangokuti enda pachechi paipa unopakaka ndikaburuka ndichidzoka ndangosvika kuti kateri bwa asi unomboita nezvechaizvewe wapiwa sei mari iyoye naiwewo shomoni bedza usati wakundivaza nditiko timureketazweziya ndatongoti chinopinda mukelazi kuda soka zvanzi mabude unobvaira tichi haubatike handisekirite muchechi munomo yakatosheka weziya kubva pauseyo kelazi chichi ndakati hako yakuchechi kwekuita sei kwachoro saka mamune kangu kakazi kangu weziya abva kangonditi bwa neteri weziya ndatobuda kuiramba ka zvanzi hakana sekuru makudaro manjeka makutira sei makutira mwiri ndosaka ndatozongoinyundura ini haya zvakadooma shuwa unodozviwa nepi zvinhi zvakadaro naiwe mwana mudiki akaita sei ehesha toka bhoti small wati big wati weziya hagarisire redu rakupopota ribhedza panasha apo uzvonosei nashe ndochii ichocho chena bhedza ndatona kumashure ukweziya ndofunga wafana pangu wakapaka paipai rakatonyoronzi washimii chichi ndatikone pakakawa shako timbonori tidhadha ipapa udorevi nhemawo shomoni asi nhasi uri kudoenda kumba kwenyu ka mira tipedzekadhirike mari yako sha ndovana zongoti dhaka wani sezvo wakandimaka kudai soka auzombofokana chitsoka changu chine manga chikudheni kwenyu futi yesai varungu masvika paundokondo kawashika pachikombera chinogeza mota kunge dzagezwa nevhimu right tokubatsirai nei varungu imambuyani ndimi iwe mufana iwe ndiwe futi
apa ndo pasina zvandaita manje apa. yuwi ko ndiri kunzi handei pakawashi ndadoti ikawashi svinu kaini ndiwe uri pano nhaiwe ko muridzi wacho anogeza mota aripi haadotye here kudzoka atakurigwa makomburesa ake pano. Muchembere haikuona kuti afanika sezvinonzi ndakakutadzirai stereki kainini handitika. Ngatingofushirei zvatakatadzirana kudhara maibata, tingogadzirisa zvinyowani pedu paya patakatoenda maibata. handinei newe inisikei usadozvinetsa zvako wawa. ndati munhu anogeza mota aripi ndiye watiri kuda pano kwete iwe. Mwari ndewe munhu wese muchembereka akatozoidhabhura pedu paya paya kuti maitiitisa maiziya ndobva atozongoita kuti bheurira makomborero kuita kuti dirira maiketa aka. Inoika ndoimwe kawashi yangu kane kuti ndine mabranches emakawashi akawandisa maiziya. Apa ndakutongoita zvangu ndichigeza motaka nekuti vafana vanozongoti bhosa neta sebhosa anozogara waiziya. Varungu vakati lead by example maibataka. Saka manga mati tiite full body here kana kuti manga mati tiite chii? Hama wambi namwene nharo shuwa. Wati mwanangu wava nezhara here? Indaka mumota unotora chikendi keki chandakakutengera chiya udle. Ungafa nezhara here chikafu chirimo? Manya mwanangu ndozvandokudira. Wakangwara iwe. Aizve ko mune ukama neidzi nhai? Mwana wasisi vanguyo manya kanhai mwanangu oshomoli kwewe unomuzivirawo kupi? Chizviregei kamai matitoita seko pamota apa? Idoita full body washi yacho chikombera. Handiti wakaenda nemari yangu herewe. Tongoti kazvivharani. Mukadaro manje takutotadza kuirana zvachose ina handiseke pabasa mazvinzwaka. Munoda kuti ndibhadhare mari yechiko. Yekurara pavhuranda kwandaitepo paipai. Ndakarumwa neumuti ipo paika. Kamari kacho ndokandakazomhanya kuchemistry kandikanotenga mabody lotion ka. Kumendena skini yangu yanga yaora nekurumwa nehunhuti pavhuranda penyu paipai. Okay, chigeza chikombera ndobhadhara. Iwe nhana chimhanya unodla wachemera kuuya wakuda kudondinetsa futi panapa. Inda mumota uko. Pakaipaka ko bresa lenyu riya remuchina rere nemigration. Riya yamigration raitozokutadzirai zvekudaro nemari maiziya. Aiwa raikublesai zvekudaro. Watanga geza mota uko. Ingrid ndakakuudza kuti chii? Iwe watandaka ukuda kuti ndikupamhe futi here? Imi kwenini ndambotaura nemi here inini nayasikana. Ukufunga kuti ndikuzviziva ba kuti wakamunyepa kuti uchadaba kundiona pano? Manje pano ndouya waushomole wanzwaka? Uchida usingadeba ndondouya. Wotondisira hako poison ndipfe. Asi ukaita kutamba ndokona kukudzokera pakale ndiri chipoko. Asikana, inini hangu handisi kuda zvepamuromo nemi. Siyana ineni manzwaka. Chidzikama. Saka mukoma taura yuko kuita kutiwa nenge chibhondo chabatiwa noulimboko kwa iko. Kaka kujisa ishuwa kamunhu kenyuko. Iwe waurotadza kugara muno manje akajisiwa mbani Direke zvangini ndafambira izvozvo banyasi. Bridget ari kuroriwa. Kurorwa? Naniko zvake yeye akashinga. Watiwo shomole. Handina kumbotaura ini tete. Abe ari kuroriwa kusi usingarekete bana iwe. Suti yangu nemi akachenere naye shomole akarumesoka. Ndai kunyepa iseko ime makandofundumara ipapo nenge chishura. Ndizvo ndauya kunyepa izvozvo. Ari kuroriwa Bridget. Ovo unoziya ndarosvondo yese ndichirota ndakapfeka suti yangu nhema yoiye yopa wakaroriwa paye matsabidi. Ndazviziya mani kuti zvedu zvikuya mai manjano azofunga kuroora kaByron. Aye imi mukoma ndiByron bari kumuroora kwaiko. Sori kamuna iwe yapota ngeno. Ndazoziwa manje akadzokerana namarabishi naye. Apa marabishi kandoipo chakazokona manje kwete zvachene zvekuti kwahenda kudzokera kukakadzi kangu kakadzi kachembereko kachinokadii zvokuti kwemarabishi yokadharaka usambozvitsvake bama waBridget chikururudo bakani ende kudharakoka ndokunochengeta manje ende anomari kauye. Mukoma mapanda enyaya anenge onyenze mazwaka mwana wangu kuroriwa nokwakara waiko kaye manje munopenga here mimi ari kuroriwa napasta Kanhengo bakani. Hamusi maakuti nyeperera apa. Pasta Kanhengo chaivo kuroora Bridget. Kutadza nei? Gore rino kubva tichadzidza zvakawanda shu. Inga ndadoti dondi masaja avo nhaiwe mabudi. Chiko. Iwe mbonimirira wewe waiziya. Ita zvelife yako. Inombondisiya ndoita zvelife yangu. Zvelife yako zvekudodiko. Hausi kudoona here kuti shoka dzangu dzakadozvimba nekuswera ndakangogara pastering. Ndimasaje kani mabude. Ndiri busy. Zvimasaje wega sha. Busy neiko naiwe. Handiti ndiri kudoona here kuti hapana zvauri kudoita. Usadaro kani. Enda unomasaje wana chikombera. Namana. Aizve. Saka ndozvawakadotsamwira chete izvozvo. Unopenga here mwana iwe. Uya undi masaje uko. Asi wewe. Masamti mako uri manazo mananganisa secha izvo Ndoito inongochinditira iyoyo.
unazara nokonongoku nyara rako iwe waida kuti ndiudze chikombera kuti ndiri kudanana nemwana mudiki ane 12 years here. Unoda ndisungwe here inini? Zvandakadoita izvozvo ndizvo zvinodokodzerana nesituation yakanga iripo panguva yacho iyoyo. Bhedza mana, ndine 12 years here inini? Ndine 15 years here. Ndakutoshandira 16 kani? Eka, mwana ane 12 years neane 15 makadosiyana chii? Unoda ndidosungigwe statutory rape here zvangu ndisiye uko, saka wadoramba kundimasaja here baby? Wandidadza kuti chii? Zvawadohwa izvozvo ndizvozvo, chidoya kani? Ehezve, bhedza, ndinobea nditi dhadha waiziya. But wakabarira zikuskati robho here? Itai bhedza, ndakasarana neunderpen waiziya, zvipere mushe. Iwe, haudonyare here iwewe? Iwe, kuradharadha kokowe, pane zvasingaziya here pauri ipapo sha, skinawo, namana? naro ndodzinokunetsawo shomori. Unodozi unoziya zvese apo ribe kana chibodzi zvachene chaunoziya. Chiko newe iwewe wakamanyatosiyiwa sei chaizvo ndinyepe? Bhapo iwe rema remunhu ndozvinoripa kushehanya nemwana warakabereka. Handiti ndatoita kukumanikidza here ipapapo? Wandimanikidza? Ndachidoda baku yako tsvakano chimwana chako chakatatacho ndindiripo chigoredza bachere nini. Aiwawo baba ushamalosaite kunge mwana uyu ndakamuzvara ndega. Wanzwaka pawaiita waifunga kuti uri kuitira muchiempty scad here? Handiti ndiwo marizauti achona iwayaya. Handie tinotsvaga mwana uko imo muraini muno mumatiri muno munhu ndimo maakaonekwa mwana wangu. Pamwe ari kutoita community service kutaura kuno. Asikanaka iwe chigaba choscad utodini nyongono yako iyi wazwaka usanondinyepa zvokupenga bapa napa ndozvireke zvindikadzokera kumba ipo waivhura kukumbo kwakoko waiti kuti anhora materechere handi ndo marizauti achona iwayo usanondifina aba iweyo wazwa wakuita tuzvivindikane kaking stallion kavanwe kako kavatengerwa nakatipura. Ndoda kuona kuti kakapera mumusoro ucharamba uchitaura nyobvu yauri kutaura iyoyo here? Handie tinotsvaga mwana uko yenoporeketa ari mupenyu. Ndadetiwa zvakada ndibaini warume unoziya mwana uya uya warume soka ndenomwaraisa anokubvunzaka kuti dzotsa munhu mubodzi waiditsa panyika panapa handadzotsa porigeti nowarume. Baba ushambono neshuwa kuti ungataure zvehure rako pamberi pangu. Apa doro rauri kuno iroro ndindaritenga futi. Waakudaro Ingribed ndakudedza kangani Ingribed? Yeno iwe ndoribe basa nazvoba wakuhwadziwa kanyasuno. Ndazozviona manje kasoko kanonakiwa kachinyenga pfene kana pfene rakuda kunyenga kasoko moti kwaicho pfene chechikuru hachikwaneba. Ndiwe baiwa waifoni yauno chikomba chako pawakadzoka pai uchidayira foni yako ndiripo uchida nengo usiri kundionaba. Ndiwe baiwa washomori. Haiwawo handie tinotsvaga mwana uko. Dai pane zvinozivikanwa bheti munhu akatokuona nondoti pane zvinozivikanwa izvo kupi madora aniwayo. Heno iwe ndisaka ndakaita kukecha kwanyamuyaruka uko. Kecha handie tinotsvaga mwana uko. Mukomana watenga kuti nyepera panapa iwe chacha kuita mufundisi ye vanhu vanokanga komana. Why are you frying us here to woman ye? Are we beef? Are we gang? Iwe mdara iwe uri kutoda kuramba? Handiti ndini ndiri kukuudza here kuti ndini chamangwiza musodhoma munomu ndini ndakachibata kuti dzve. Enda kana paGoogle kaubvunze kuti who is the residing pastor of Sodoma Church of Christ, you just find me. Nai ndikabudhagiro kwakatekaka apa kapa wakadhaka manhanga kayo. Iwe unoda kutaura kuti ndakadhakwa ndakaita sei? Zvimbori nebasa reiko izvozvozvo? Otherwise kakusatomwa doro kwandaiita pesa pakapa ndicho chitema manje ichochocho. Unoziya here kuti munhu anobika doro anotodawo kuendesa mwana wake kuchikoro. Manje tikasatenga doro iroro anoendesa mwana wake sei? Iko kahure kari kusiri kwekaunda ako kuti tikatambire $60 akanotambira handiti ndokunge tatenga doro racho waguta kamakaro. Ndofunga kuti kunyepa kainyini but azowanika wangu unoziva kuti ninika ndogara ndichiudza vanhu kuti I was the biggest fucking police muno musodhoma ka but vandoramba ka ndozokupedza tatachika asi kada kuteerera zvandamuudza ka ngangoita zvavafunga anyone ka you can tell anything what she want to do. Ko handina kuzopedzisa kakanya yakandanga ndichikuudza kaikai. Ndakaita zvinogara zvakadaro ofisi. Mwana aifunga kakuti handigone romance ndakadhibhadhibha ka. Musi wacho ndakazoshamisika ka. Ndakanomuti Studbank iyoyo mpa akavarairwa achida kunodai nekudai ndikava ndamuhadhira ake ndakanomudzvanya attacking information iyoyoyo. Apa mwana wacho gayaka uptown chaiyo tsana. Ndo pamunononetsera papa mimi vavana mimi ndimi taibika inotengera vasikana tumaruva pavhaleka then muchazoruza ka pamuchamuona ane mumwe munhu
ukuona kuti vasikana munyika uno like yesodhoma kai vandoda chi karafu rafu so ukaitira softwares havandoti chi wakapusa iwe nzenze uya nemhamba kuno kuti nehedi kuno kuti mborova iso. Hello be, zviri sei? chigagarwa changu chiponda moyo changu uri sei? Wow, that's so sweet be. How are you today? Bolato kuri sei ikoko wagwizi madhireze boere? Yezvo, naiwe ilanguage rudzi yauri kutaura iyoyi munhu wamufundisi. Where are you? Ndiri muchechi bebe, watongofona kandichangopedza kamunamato wanhasi wemasikati uite hako padeni penyuka ndiwe here timbopinda kana mumabhlanketi chaimoka nekuti zvamanje manje tokutonzwa kuda munhu chaiye. Oh my god, thanks. You are drunk again. Babe, I'm not drunk inini. Chikwamana, chikwanewe mugenga wangu. I'm standing in the church right now and hamuna munhu anenge iwewe munhu. And kubackground ndiri kunzwa kurikurira song yekuti vasikana mamirire haikona kumira kuzunza masawo. Isong inorira muchechi yekupi iyoyo be? Zvekufudzwa ndo zvandisingadi manje. Chaunonyatsoda ndiri chiiwewe musikana iyoyo, You'll be complaining. Baby, you are too holy. Unondidedza kuti Sister Bridget. Then I try to listen up. You are starting to complain again. What do you really need from me? Usandodzeka kuti uri nagging wife sana mai washomboli. Kambuya kako kane vhudzi rinenge waya brush kai. No baby, it's not like that. It's just that I was. Hapana kachirungu kauri kumbonditaurira pasha. Okay, I'm out neboys. Do you have any problems with that? No baby, just that. Sakaite uri kuita kaikoko. Ndokuona time sha. Uya kakudini kabebe. Uyo wakangogeza kauchiluka-luka. Handisi kuuya manje. Wakapusa stereki. Bofutiwe. Taiuno love. Ndangachitoti kandipopa ndichabva ndakudza bhajeti yangu yeroora kakuti yakamira sei. Okay baby, sorry sha. Rega ndifa ndatofanoenda nonokumirira ikoko. Yes, bolato. Ndokuona ikoko Mwari wachiditira zvakanaka ka. Mabhebhi mamirei. Haikona kumira kuzunza masawo. Zunza iwe. Zunza iwe. Zunza masawo. Asikana mukada kunditaurira zvamuri kuda kunditaurira izvozvo ka ndogona kukunyudzai manzwa ka. Saka muri kuti vanhu vese vanga vachiti vakaona mwana wangu panapa vanopenga kaimimi. Kana kuti makutoedza kutaura kuti inini wacho ndakamira pano ndini ndopenga. Musade kushamisira mai mwana hapana kana chamunoshamisira nacho manzwa ka. Naimi, muri kuda kudoti ndidotaure ndichidochema here inini? Ingawa ndati hapana mwana wenyu pano. Muri kuda kudoti nditaure ndichidochema here inini? Iwo Oshomori, chinge kwazwa zvarekediwa wani. Inga wanyatsotaura wani kuti Oshomori paribe pano. Hindei uko. Kuenda kupiko nemiwo munenge makapusa mimi. Ndine feeling yekuti mwana wangu ari pano. Chimai ichi chine zvinhu zvachisiri kutaura ichi. Patapinda kugate uko ndachinzwa chichipfipinyika kuti akunge munhu ari kutopakura chibage chinyoro. So mumbomu mune munhu definitely. Imimi, musade kudontiwa mawa. Pamba pangu pano, ibvai pano, or I'm calling the police mawa. Fonerai mapurisa acho asikana. Chibva tatomaudza kuti makakidnepa mwana wangu. Haiwa kani vasikana, zvinhu ndezvekudotaurirana izvi. Iwai kamuwe, regai ndi. Aishe, modza, kwa muri pano. Murada, safi boy. Asi matara ndangoita modza. Ava mama ava vakandibatsira zingaiti. Munoziva musi ndakabuda kwaitonhora. Mama ndakatonhorwa. Ndangodedera so ndakamira mustriti. Vakabva vandiona zvichidarika. Vakanditi handi kumba kwangu. Kune spare unokwanisa kutswanya. Sorry zvenyu asikana. Makaita basa nekundichengetera mwana wangu. I'm so sorry asikana, but munongozivawo kamoyo wekubereka naye asikana. Musahla vasikana, muri vamwene vangu imi. Saka chero mukadondituka hapana kana chakaipa. Wamwene? Tedza, hanzi amwene angu. Kureva kuti muri wechidhaka vangu meziya. Saka sematora ndachingoita modza. Ndiringocleana payadhi panapa meziya. Ndingomhanya tumaira nzito ndienda tungo meziya. Ndichingodai nekudai. Ivo vachindipawo chikafu. Nedhululu. Bota ndiri kudomupa mukomana. Bota? Sereraki dedi. Neserevhita. Siriyo ndiri kutaura nezvayo meziya. Kuna kuchirungu kadhedza. Mona asati ake nekudya chimunyaka. Patomborowa kana masiriyo meziya. Sereraki. Saka kuchikorowo chidii nai mwanangu. Makaita basa zvenyu mufunge mai mwana. Nekuti kumba kwedu ukuka hakuna chakanaka. Kababa kamunoona aka kabhadhare kana fizi yemwana. Titori neshopu mufunge but profit yacho nahuioni. Basa munhu kuuya kumba akadhakwa zvake. Ndangoone stress yekuti achazodii manje kuchikoro. Modza ndiri kufada eni. Mama vanditisha maibata. Saka zvese maleseno anondirovesa. Inzwai kamunzwe. The path which food follows from the mouth anditi. Inzwai. It moves from the mouth to the esophagus.
from the esophagus. It moves down straight to the stomach, where it is churned by the chemical called enzyme, and it is broken down into pieces. Then it moves into the small intestines. After that, it moves into the large intestine. After that, it moves to the rectum. After papomasia, it moves to the iwe anus. chireka kuti nyangu dzauko unozvinokona chirungu chete tazvizwa kamu henyeyeyeyeye utodini chidopinde mumba mulekana yasikana mungabva marambira makamira pazhe here Ngapeno urena mwawewe. Siwo havazi kuti kumbamumo nemumahanda nguva re. He? wo zviya amabuda asikana saka mai ari kuchengeta wando kudedza kuti mabude shede asi pane chakaipa kai aiwaba paribe zvakanyangaraba indewo shomore usaremushe profesa mwanangu. Alright mama. Mwarave nemiyo. Yeah, you fucking wake up. Kutorara zvako panapa. Hama wani. Kuyo mudhara unofamba unge nyoka unongorekana wangobudikira. Rukumboyatsobuda nepapiko yomudhara iwewe. Yeah? It's my fucking business ka. Ndosvika nguva dzandoda wanzwa ka. Usade kufarisa nditi. Yeah, tell me, why are you sleeping on job? Handisina kana kutombovata mudhara ini. Hamusi maane dambudziko remaziso ere mudhara. Ndounafanika sezvinoita kunge mune problem yemaziso emimi. Ndatei ndichitomeditata zvangu ka. Kuti ko Sodhoma zvayamira yakadai so ndianiko achatonga musodhoma munomu. Zvikafamba mushe ndogona kuita president wemusodhoma mudhara zvamanje manje. Uri diluted zveshuwa. Chiko ichi. Imbanje kaidzi. Manje waita zvembanje panapa ndichiziva kuti ndiri mukuru mapurisa ndokusunga manje. Iwe mudhara iwewe kayo zvekutoti uri Babylon ndotozvidhabhura waibata. Itai pipiko yedzungura inare. Iwe handiti wafambira kuzokolekta mari here. Chingogara wapuwa mari urove pasi waiziya. Kwete dzungu yauda kutiitirai. Pane kana sendi papa. I doubt. Hausi kundiziya zvekudaro mudhara iwewe. Vhura mukachibhokisi moka umo utore waya ririmo waiziya. Ini moyo wangu wagara unotorwadza mudhara kutiona vanhu vanotipa mabasa ka vachitambura kudai so. Unomboziva here kuti vashandiri vari kudzvanyirirwa singaite muno musodhoma muno. Chikombera ka. Usatabere zvakadaro iwo. Saka uedza kundiudza kuti iwo pa100 panapa kapo. Hauna kana mari ari kuda. Maya handisika kutomboda peini mudhara ka. Iwe tongobva panapa waurova pasi waibata wotongonobatanidza zvelife yako waibata. Then next week ka Friday ndinoda kuti udzoke futi ka. Wosikotora futi mari yandiye ndashanda waiziya. I'm sure futi ka. Next week iyo futi ka. Handisika kutomboida futi mari yacho waiziya. Next week part 1 ka. Wozongondipa hako nesvondo rinori waibata. Shuwa here Chikombera. Aiwa une moyo wakanaka sawira mwari ave newe. Ave newewo futi garwe ka chirova pasi fasta maniwe. Timu yakabayiwa handiti ka. Handiri kuona majagwa ese akamira apaya. Arida kutogezwa waibata. Saka rova pasi mufana wami. Okay, let me go. Mudhara ndatodhibha ka. Saina apa kuti matora 100 handiti ka. Gara zviya mati hamugone kuverenga. Iwe, taura pasi. Unowanzikana niko iwe. Okay, haisi hura ka mudhara. Handiti mati kusaina munogona. Saka sainai apa handiti ka. Handiti kungoisa intention yangu chete kuti G. Zvobva zvatopera. Ndokuti tione pedu pepe maiziya. Hello. PC madi. Yesaya ndisi CK. Iwe mfana pfutseke maniwe. Ndati pfutseke dammit get away. Auzive chikombera chemabhebhi chete rewewe. Inzwa unzwe kamufana tura kubaya pamugoni lodge waiziya. Pedu pepe takanolaza varungu waibata. Inzwa unzwe mfana wangu ka. Pakaipa. Ndegedza nditogeza izvo zvizvikaizvi. Plus terera kaunzwe mfana wangu. Ndine jagwara ndiri kumhanyisa waiziya. Handisi kana kutomborigaira stereki kandongoda ka 1.5 waiziya. Aiwa, chimira ndigeze mfana wangu kuti mhanye ndibva ndasvika ipapo zvamanje waikaita. Ndakanopindira kangoere waibata pedu paipai. Aizvi, koma inini muri pano nhai? Mafundisi anotoitawo zvemasleepover nhai? Mamukasei. Aiwa kama inini. Ko takatuka neri? Otherwise anga ari sei masports? Ndiye anonyatsokupedzerei between inini nemufana wangu? Imi, makakwana here imimi muri kuda kundinzwisa here? Mundinyare baba imimi manzwaka? Kunzwikwa naniko. Thanks idahwa iro. Kana atorara ipo paika. Muke. Zvekuti papa pakatogona kutongoti nyengu katombopinda mubedroom mangu mukamu. Tomboti dada. Unyatsoona zvishoka kuti thanks mwana mudiki. Hapana zvinozikanwa kaipo pai. Inini ndinochovha George mfana wangu.
handitoni. Iwe, leave me alone wanzwaka. If you tell Rege anything, I will tell him that you raped me. Rapist wemunhu. Plus for your own information, Rege is far much better than you. Asi jongwe wanzwa. Ibva murodi tuone nditore breakfast in bed yabe. Ndiende zvangu ini. Sister Bridget, who are you talking to? No one, baby. Ndanga ndirungomoresa zvangu baba mukuru. Regai ndiende pamukuru mosarabo. Gogogoi, muna magenga ari merembomo. Blasi powder. Blaga nigirigini. Iyo blaga mchoktere. Wadande. Iwe, urikuda kupaza dhoo rangu here? Urikudei pano? Wangu, ndo mamoresera nentuka kumetiri wayo. Iyo mrate. Wabonzora kaiweyo. Oizi. Asi wakavharira kari mjeni makomo. Munaniko? Iwo shomole, ndidzikamire wanzwaka, handitambe newe inini. Ndikuziya zvawainga panapa ka, asi kwada kundiitira dzungu ndozvirega, hauna kana sendi raunowana panapa. Chiteerera unzwe kamfana. Ndiri kukupa 200 iri panapa ka, ende handisi kuda kuzoona chitsoka chako futi pamba pangu panapa. Nekuti wako mgenga wewe wanzwaka. Samidzi zvogodzi kwenhingi weziya, ndisi mwana wako nini. Nekuda 15 guda rangu weze pamadhiri edu. Munhu andasiya nevhidhaji rako chibuda musagari ariya. Ndamuzoti 40 minutes dzakakukwanisa ndamisira call bag. Ngatongobva ari forward kuhead office straight. uri kunyeba iwe. Warati ndikunyeba ka. Mira kandipinzire bedza weziya. Ndingomudza forward video racho once. Mira kana ushazi. Chinzwaka. Nhasi ndine 10 waona. Ndine 10,000. Handiri kuziya here kuti mari dzangu zhinji dziri muakaunti yechechi ka. Usadaro. Ndokupa 10 nhasi ka. Then by the end of the week ka ndokupa imwe 5 yacho inenge yasara. Sorry mfana wangu. Mari iri mupasha here. Ndikuda keshi wangu. Handitoreko keshi ini. Ikeshi kachirega kakutaurisa kana yako mani. Ndozonzwikwa nevanhu vari mumba muno. Mukoma, asi mune munhu wamuri kutaura naye ari panze here? Ndiana madhodha bhini ava. Ndavaudza ka kuti nhasi hakuna marara vakutoenda ava. Iyo chikomana, ndichingokupa mari chete ka, ubva warwa pasi. Uudze munhu uone zvandokuita. Yesaya, ndisoti waziya ndiro mabude. Iyo murate, hadzisi tsobu dzemuzukuru wangu Bridget redzi. Saka ndiyongachimudya here nhasi. Kana kuti ndirege mani. Hati mukuchinjana here tiri mimimi. Kana kuti yange iri 3 wati. Boys, kudenga muruba here wako mwangu. Ewe, take this envelope yemari and go. Ndikaona mari yakasvota nyangwe $1. Mugenga wangu. Anyway, yandiro mabude waziya. Mabude. Ende mabudeka. Ndaidoti waidonyeba kaini mwana iwe. Saka unodo driver. Anodrive ni bedza. Hatikuzvanira ndotochimhanya. Ndakakudza kuti njinapo dzomufesi wangu waziya. Ndakadza driver motokari take driving school wazi waziya. Ndakatozadza kuti chitambo waziya varwadziwa. Hanzi mirira 16 years dzikwane chichi. Pamarites ndichadonoona veoutech ivavo nekuti uri nyanzvi zveapa pamutemo wese wemurodhi uri kudouziva. Chito chinde masajawo bedza. Neamana, ndikwasanatso driver hawo kamwana. Munhu anoita nguda sha. Ndinonovhora kusaisa zvichigatsa-gatsa kudaro. Uchidobvira masaji chete here mabude. Nhasi ndiri kutoda kuitira mwana chai. Wawa, wadondiradza kuti udori murume. Kudodarika kana baba vaGresheni chaivo. Asi angatiregere kuenda tonazizve. Ndongominyura wezi atodzokera padheni. Tokonogara tafambira nyaya dzachona. Naamana. Dzikama kaniwe, usiku hurefu. Yesaya, nhasi zuva rangu rekurovahohwa. Mumba inenge ingori ahohwa. Zvizenyiyo makaiteyo ndiribe kudai afarira baina asikana. Shuwa mwana wangu opfekera hembe dzomutonyemba paroora rachi. Hazviiteba. Henemi, kana muchida rodzaiwa nenyu muyapfekere imimi. Ndiribe mwana anopfeka sambwa yakadaro baini. Mama, makupopotera vanhu ava pafoni. But ndimi wani makasuggesta kala iyoyo. Hazvina kumbonaka mama. Aiwa baiwe, ndakati ngawaitiyo kirumba kani. Hembe idzo wari kupfekera paroorodzo ndidzo badza wari kupfekera pamushato wapaona manje. Mama, listen to me. Horodi oni. Hero, mamukasei. Munobika mpunga wakatodinike mimi. Ndikuda pakubikiwa mpunga unenge wakadzvulira kuna sada pamaroro emwana wanguyo. Mazwa. Imi tetekerai, mwana wenyu bari kuroriwa. Munobhasimati here. Ndiro ndiri kuda iroro. Ko tumapuretu tomapepa tuye munatwo. Awo kamu, tumakerasi tokamu. Mulibe? Saka muli kantini pakutodini. Hayo apa. Ndazvida baini. Lekerai, ndotsvaka vanhu vari serious. Ndizvozvo. Ndosaka makaita kukhazauriwa kumashure enodemo. Kuti mundoone kodosa makazvarira mulibe. Hanzi neveraisi vacho mama. Ndo mupunga chete baiwe. Ndo wangu wachifanira kuita catering iyo yese bakani. Kubva pamaroro nopamushatopo.
asi manje kamutauriro koaitakoka palibe mashefu akadaroba ndawadaba ngawaende wapengere kulefu. Okay, so mama, I was thinking. Iwe thinking kutodini? Ndambokukumbira kubatsiwa shere inini itenda kana korara wazwa mwana wako bali kuloliwa uyu zvala wako ozoita thinking dzakodzo. Mama Nyarara Bridget ndiri friends yako ba inini ndiri amai wako. Chiripo cha uno vantu chisikana buda pachena ndizive kwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo. Right, I catch you G. Ndikakuudza kuti chiwo mukomana. Ndakakuudza kuti inguva chete ndichakubata ndobva ndakuisa mukati kamaono okupaya. Right, nazi zvaitaka. Iwe murate wewe, bohere, mbavha dziri kuba kunzoko. Iwe wakuita sona nesu mageto youth. Wedense. Urufunga kuti ruta zvekutama nditika. Right, ukuzere kuti ninika ndazoti masvondo mavirika ndichiedza kukubatira chi uri on sport but zvairamba. Wakabuda kamujeri wakuita chi basa rekutera amai ava. This time ukutoda kuti waponda nesimbi chayo ndosaka kaka uri kugara uchingotendera pagedhi pawo panapa. How can you survive kana chabasa rekwadongora pamba pawo so? Munatanguwaka zvamwari chazvo kundisaiza kana usina basa rekuita wadzokerako kuri sport station uko wanozorudza mweya wako bozi apa kundisaiza mukuru Babylon anozviziva kuti unongochiwesa maresources ekantri uchishungurudza malidhi emangwana. Ridhawo mangwana uchiridhani iwewe nezvawakaita zvizvi uchiridhani iwewe hausangachitoputa here panje panapa wanga uchitei? Watondikanganisa muratanguwa ndachitoita metsi papapa waiziya. Metsi dzipi dzanoita iwo mukomana iwewe? Mathematics zve. Ita ndinopenga mukoma wanzwaka ita kuti ndiri benza ndamwaka mapiritsi ako ebaragadachi emakusena nditi insekitika ritoferaka fucking shut up, you're under fucking naresa wanzwaka you are arrested for terrorism anditi you was terrorist and I catch you G handitold. Hayo muratewe ndata terrorist kupi nini? Siyana nenuko. Mira kandikuro one slip of roasted hours and one bro of chewing nuts one kuti haupasumukire baba uchimhanya uya wega toendikuse chenuko. Hezvo naimi rusha gweko gwandiri kudohwa pano ugu imi vampurisa munodei pano mafone gwanani. Moroka naye chigagairwa I catch this ritoferaka she come here to steal properties. How can she steal properties? How come to you? Yowe idotaura ishona mawa handina kana chinhu wani chandadohwa ini mati kudii. Asi mati ekangana kanimbavhai ndoyekupodza chi chakuraya chine hatataki paipaika so apa kapa nhasi ndodati mungosaina apa handitika ndobva ndanokakaina muchitokisi ndadokasa chi nemarege ayo nzofuti. Yowe asi hakuna zvimwe zvekudoita kai kupolice station ikoko zvomoswera kuuya pamba pangu pano adotadzeko nhasi mabude uyu. munguti muteedzere zvenyu ndikaseke ugevengaka mati anonzani? Mabude officer. Mabude. Fucking rubbish. Fucking shut up. How can you name yourself outings? Outings for what? In my mind. Musachika zvenyuka. This time kandaura ukavharira mukati kakomana kaka ndobva ndarasira makecha najeri kure chikomana let's go. Imi mukwane hapana kwaanodoinda uyu mawa indai munodobata mbavha dziri kuba uku kwete kuswera muchida kubata zvana zvitoko sana mabude ava adouya pano kuzoita basa randadomudanira ibva henyu pano kasikai ndisati ndadofonera vekubasa kwenyu mukadosungwa pano ibvai pano. Okay, calm down ndakasina kuziya ndakumusiya mukomana uyu chinzwaka imimi munonzi miss ani zviya migration. Migration inzwaka I want you to wife me. Idotaura ishona kani ndinohwa kwete kani handisati chi kakomana kadzi chi nyaya dzeduka so I speak English. I want you to me handiti then I want you cooking for me and me cooking for each other handiti. Yowe imi ofisa makaro idobvai pano tione kasvikai. Ero owo ndidhokasi muyoshere owo ndiruda kimbiwo pamushato womwana wangu unoparoora rache. Aiwa ba musandibvunze paka kuti kwai ndinomaliwa namai matimapasa interview yoshere idwembe yakabodzi tizokuti munhu akakona here tinombozvidiwa shere nini. Aiwa ba lekera henyu yowe uyanga wakadaro kita unge nyenze kudaro. Aiwa ba bye ndoimba ndegawa namai. Mama musi maguta kunyarwa here mimi. Why does it seem like you're trying to sabotage my marriage isati kana yatombotanga? Zvese zviri kuitika muri kushora. Ndokumbira musaite zvamuri kuita mama. Iwe tetekera. No, it's enough now.
makaramba muchiita zvamuri kuita izvozvo I'm going to elope zvipere nekuti makutoita kunge ndimi muridzi welife yangu mama hazvina kutombonaka. Hakusi kuti ndiri kudaba kuti uroore Bridget. Handiti unoziva here kuti ndiye mwana wangu mubodzi zairogo ndokudai. Saka machi ndotosvirawo zvakanakisa kuti zviitike mulife mako. Saka ndotoedza noposepo ndinogona napo kuti zvinhu zviite zvakanaka. Vanhu vakawanda mulaini muno havakudeba. Vanorwadziwa nokuti uri muyerobhoni bakati. Okay mama, I understand. But neniwo ndinenge ndichitodawo kuzvisarudzira. Because at the end of the day it's my life also. Handi mama. Panga kuri kuti kamundikubatsire. Asi kana wati ndiri kukambira zvinhu. Aiwa. Zvokuti uzotizire zvondazvidaba. Ndakugeza hangu maoko yangu yakanyangara ndobuda mazviri. Woroliwa ndinenge ndiripo hangu. Asi palibe kana chibodzi icho ndichataura ba. Ndingazokunyaziseka muno kuzungaira kwangu kuchiita hangu. Aiwa mama. Kondo zvandambotaura here inini. Eye. Ndizvo watotaura Bridget. Chironga ako. Ndakutomboenda kokolekita mali dzangu dzohembe. Sola ako nodzungura nguli. Roliwa yasikana amai wako anobasa lezvawo. Okay, I'm sorry, alright mama. Sorry, I need you. Itai henyu nenzira yenyu. Saka munodedza ani kuzoimba parora squad pacho. Ndoimba ndega pakani. Andaite rudo ndikuratidze ndichimira kuzama ndikufadze baba nama mufundisi haikuonai kudaro so imi saka makutondifevhera zvekutodaro here pamasini acho. Inga ndiri kutaura wani chikumbira kuti hauzi here song iya yekuti Ishe vakati uyo anoziva kuti haasati amutadza tora nombo take mudzimai wamabata achifewa. Iwewe uri mutadzi, inini ndiri mutadzi, lazi vangu mutadzi mukurusa. Saka it's fine, regai tingoregererana takaenda takamirira zuva remusiki. Handiti wanditengera doro, saka ndatokuregerera. Aiwa, sori zvenyu kana mufundisi, sori munhu waMwari. Bhatika dai ndaiziva kuti nguva yese munorova doro ka dai ndakakuurayai nedoro mufundisi. Bhati kungoti zvamanje ka ndichangobva mukutengesa mota yangu kaisa ka ndakapuwa hafu chete handisimazvona. Saka kungoti homwe yangu manje aiwa haina kusimba. Dai yakasimba aiwa kana mudzambiringa chaenda yekutengera mufundisi. Kutengesa mota wakunyeba chikumbira. Ndakaimprova mukomo wangu ka. Sori zvenyu kana maigaira kuti ndicharamba ndichitambura ka. Aiwa ndakaimprova ndakuita buy and selling ka maiziya. Saka zvakabhadhara zvika mudhara. Utombonditiroka chekuziya kapa bachelor's party yangu apa kapa. Mungamborwadziwe mudhara. Asi muri kuchata ka nai man of God. Aizvi. So you don't know. Ndakazongodai nekudai ka. Gaya kakuti kamwana kaya kaisha. Ndakazongokavharira kakudhini kwangu kukauko. Apa kanga rekamhandara Maria baba. Saka ndakabva ndangofila bed waiziya. Saka pana zvekuzviita ndakutongoroora ka. Apa kanofonyo kandeniseka mwana kacho. Hezvi kuhamutaure neiko nhai mafundanga. Handiti here ndonyaya tingadai tichitotaura nezvayo izvozvi zvidai ichitobvira so kutotaura kunoko. Koirioro radhera chino rinomboriko rinhi kwerororo nhai mafundanga. Pakatoipa zvemudhara. This coming Friday kayo iyi ndopatori nekadhiri kachoneka. Saka mari yangu yatozowana zvekuita manje, saka ngatipinde tona zitotenga masutu waiziya square waibata. Zvagara ndini best MSc wako waibata ka. Iwe uruda kundidzvanyisa neblasman yangu ka. Iwe ko pabachelor's party tonyatsoita sei kunaisawira wangu mukuru. Iyo manje mabachisira kwandiri maiziya ka. Nhamba dzese dzenzenza dzakazara mufoni mangu ka. Mukada zvimadhafela zvimafeshe maiziya zvimadhudhla zvese maibata. Mukada futi zvimaslender zvachonaka. Kana futi mukada kana kakaondoroka kake kuti kanogona kudhonzerwa mumicrowave nemapete futi ka. Dzese idzodzo ndinadzo maibata. Saka munongochuza chete yamunenge muchingoda maibata. Mawani pakaipa ka. Ndakudiwa kakumechi chamama. Ndokona mangwana iwewe chikumbira. Yezvi ipapo bho manje. Nekwatakananga nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo. Owo idotenderera tioneka mune amai oshomole. Tione apo wakasona apa amai waJozi. Wana maika. Kutaura chokwadi madresi aya haana kumbonaka aya asikana. Ndiri kuita kunge ndoda kubhururuka kudai. Munoziva kuchena chiremimi uri kumapura zibakani. Dzakanakitsa hembe idzi.
ende dzakadhura futi. Zvakangooma hazvo asikana. Saka naiwe muzaya, wakatadza here kutsvaga shamwari dzezera rako dzekuti dziite Rora Squad? Zvinozoita here kuti ava tete varivo futi mai vako vobva vaita futi Rora Squad? Mama ndiwo vake. Amai ndiwo wakatodini? Mwana wangu uyu haatambi pano tushango homusodhoma husingagezeba. Kwani chimusikana cheshe kumitisiwa na bhozi? Mama asikana. Akakutadzirai chiko kudzwa mabva maita kudzinga yeye. Yeno, chishambwe pakani. Asi wakawasha kuti majalini wanga uye nawo. Wakaya walibeka, hede, wanondiona. Wakanyepesa here Bridget kuti waise majalini mugrosalimo. Mama ndakavaudza. Ane basa reiko majalini naimi? Abe, bvunza mukomawo. Anotengeka ba. Imi washomole. Haiko nakita kufinyama ba. Muruda kunyanga dzadhurezi Rora Squad rosheri. Imi ndisiye imanzwaka. Ko naimi, dora richange riripo here? Rora risina bhiya rinomakisa. Toda kufara hedu isu asikana. Ko vaimbi vamakati vari kuuya here naitete kana kuti vachazouya pamuchato? Ndakawadzinga ine unokona bakiimbako. Ndoimba ndega bakani. Gore rino tichadzidza zvakawanda. Munoimba imimi manje. Chii chamunoimba ichocho? Abe, awa wandizive bawa. Titekera kamuzwe. Well done, well done. Well done, well, maita zvakanaka. Well done. It's done, well done. Maite zvakanaka. Owo. Zvazoita manje. Muri kuona seko kasutuka kukana imi wanhumi. Mukoma kasutu kenyu kandoko kwadhona chereka munondogara makapfeka pese kienda kutubwa. Ito munonwa nako. Warume soka. Iwe. Chingeko ndakakunyepa nditengero sutu wakati bai ndiribe mari tikaenda $1 chete ndio ukabva waradziwa kudando zva Bridget chere ndikuda bazvokuitiwa mapwe bhafuro kuisira mariro maise piko mukoma ndandati kamutishandise pureti wa Bridget bhafuro rakazokuritsa kuita kuti tindeye chere bhafuro but pafeka weizika kutaura chokwadi aiwa masutu atakatenga haitai iwe mudharasibi handina kukudzere kuti panoda masutu aya anenge emutonyemba yayi ikala yacho yawakatotenga iri kumakisira mudhara iyi hausi kuziya here tisu tiri kusaidzi reRora Squad waiketa. Shut up iwe, wanzwaka? Ndiwe wani munhu asiri kufanira kunge ari panapa manje iwewe. Wanzwa? Imba munini? Pavanhu vese shuwa ndiye munhu wamasarudza uyu. Kusati tachikombera kuita munyaya shuwa. Mukoma. Loosen up kana akomana. Imimi wani muri guruva hombe charo rekutoti hatitoziyeka kuti pasi apa kapa mune zvimukuyu zvingani. But did that make me leave you behind? No. Saka musade kuonera zvevamwe mimi mutori nedzenyu hombe dzakakurisa futi. Timu rangu ino haisi nguva kana yekutombopikisana maiziya. Blazisibi kandotoziya kuti hamusi kana kutombonakirwa nenika nekuda kwezvakaitika nguva pfupi yadarika yemaiziya. But pamasina yagenga rangu Trust Me ka munoziya here kuti pandakange ndabrotswa netunzenza twandadanana nato maiziya ndakatenge ndiri munyaya yemaiziya kainini. Iwe usataure zvinhu zvakadaro iwewe. Aizve ndiri kutokuimbirai banga kana kana musingandiketeni nika ini ndakahayiwa kumaRora Day akawanda asingaitika saka munoketa yayakanzi Rora Squad yaya ndindakatoya nayo futika ndindakatotanga naye pasi. Ichokwadi ichochi? Idauti. Aizve ndiri kutokuimbira kanhaitsagamani nomboziya here kuti takasvika pano umwe muchato wembinga kandine mufanhu wangu Dhigolata iwe angasati akurova dombo zvaakuita izvikaizvi takasvika ipapo takarova masutu muto wenyemba mufana wamika aiwa rasta gaya iwe I can see the picture. Saka makabva maita sei? Ezve ndakabva ndaita sei pepe shamwari ndakabva ndasonesera vana vataidya madhezi vai madhirezi akafanana ka apa gaya kavakange vari masisters waibata ipapo takabva taita sei ndobva tava tati pfei pamaRora Day pepe apa ndinika ndakatenge ndiri munyaya gaya kawangu majenalisti anaploti mhako vakatenge varipo waibata takabva tatanga kuita sei pepe takanyorwa masnaps pedu pepe gaya mufesi wangu naiwe uchikombera takutadziriko. Inzwa unzwika Tsagamani ndadipaye ndadai nekudai pedu pepe waibata ndobva ndanomuka kamangwana asekuru paFacebook wanika benzi rese riri kushedzera kuti Rora Squad kana kudhaza kwedu kunana Damascus koko nekutana Egypt koko mwana wese aitongoshedzera kuti Boss RS waiziya. Boss RS ndokuti kudiko ikoko? Boss Rora Squad ka ndinika ndakauya nedzinhiri wangu shamwari. Iwe ukwane wanzwaka? Bamunini saka makati 2.5 inokwana handitika? But inini maonero angu ka ndaiona unge shoma ini. Ndoiripo kamukoma manga matitiite sei naye mukoma? Imana Tsagamani
Mariam ruda kuendesa iyoyo ka aiwa yakawandisa asingaitiki inzwai munzwe ka last year tine mumwe mugenga waiziya aida kuenda futi kunobvisa mari maibata ka akanga akatobata mari yakanga yakawandisa yasvika zvekuma 4000 maibata takagara naye pasi tikagara pasi tikaonesana sevarume mainzwa tikamuti mbotangwa tingakahonda fitika izvezvi kutaura kuno katone 5 mishika yake maibata saka imi kana muchinge mafunga kuendesa mari ka munotanga mamboendesa hafu moona kuti gajeti renyu ramatenga iri kairi riri kunyatsopefoma chaizvo chaizvo here aiwa dzimwe nguva kamunotengeswa magajeti anenge asina maswichi zvikadhakwa maiziya chikombera ka you are so fun. Mukoma, mwana ari kuroliwa yungwenyu kana kuti ngwangu? Iwe nyararai uko tutama tunenge hoa. Mwana wangu uyu ende uyu machi ndiri kuzochaja ndega makalinga kudandi. Saka naitete baba vaBridget makatozoramba kuvadedza here handiti vaifanira kunge vangoripowo here kana mukazowanyima havo mari yacho. Mama, I think Bridget, usateedzera wako mapurazi awa bawa. Abambo wako kubva zvariwe kusvika usvike ipowo yapa. Wakambokuitirei? Kana penzi zvaene kana yakaboka pakati wakambokutengera. Musade kundinzwa bawo shomo remazwa. Ndoda bakuyedziwa ndinobasa zhinji nyasi. Zvakaomasikana. Saka naye baba ushomole sutu iwe waipfekereko kana usiriwo uri kuchaja? Abe ndichachaja bakani ndizoba naye hanzvadzi. Iwe maBrijo wakazomunyepa here? Ani sekuru. Iwe urondizvitore pakazara vanhu pachere. Sekuru, zvii zvinhu zvacho ndakanganwa ini. Wakamunyepere murume wakoyo kuti andigirewo kakavama. Mukoma makutofunga kuti nyunupo kale. Haya, wana maika. Muti nyaze pamberi pako washapo. Ndodaba zvokuitiwa muyembe. Aukamumbaita nyarara kamu. Deno tino vanowasikana tati kamutichajoka novaroriwa mache takandozvara zvibenzi zvega zvega ungati kweoshomore chiye chingowe kana nosendi zvarine paumba pano chede owo wabva wasvika wakuwasha manje ndikachimbopractice right imwe wakuwasha mari yomangandizwa nani twaenda dollars yomatekenya ndebvu chimuzukuru changu choka chaindinetsa bakani chichinidhonza ndebvu handiti abambo chaachiribe wanga wakaroera kuchikorokozoko saka ndipei nini matekenya ndebvuyo twaenda dollars imi mukuda kuendepi mwanyoni chera ari kuloliwa ndisiye ndo watambire zvangini ukuroona sei smartejiri bedza iwe bedza kudodiko wewe uchazodaro kwakadozara vanhu ikoko ndikazodonyara dati ukumaona sei masame team yakadonaka zvayo chihandei kana iwe wangu apa pasinopindira zvechigatsagatsa iziya ndofanira kuvarooneka grand entrance wezi yake ipapo kuratidza kuti ndini ikulemani wesini hapana ini ndini ndiri kudohla zvangu ko vanhu vakadonyumwa sha ndohoita sei asi nonyara neni kani kwete kumbodarowo shomoli uri under age iwe haezi kani bedza alright mina ndisunge ndiudo iziya torowa chese hapana handipute mbanje ini hakuzi kuputa kani bedza namana kasikirika ngotibvisa kalevho kenyadzi chete hapana neakanyanya sterekapo zvatoita bedza ngatifurene pashopu tedweziya pagwinzi apo iziya pageneral deal apo tobva tatenga kana tape methofopozo iziya tobva tatibwa unomaona sei masame team meto kudiko nhaiwe handihwisisi zvari kudotaura ini wabuzvinzwisisa ngatiti dha kona bedza mari yawakaisa apa nodziya here wakaisa pakanaka iwe haisi mari yako iyi wahwaka imari yangu iyi yamakange makaba usadokangamwe ipapo hapo futi ngatitore mabude Dariti rudo ndikuratidze ndichimiramira kuzama ndikufadze baba nama ndivazivise ndiye muroro achatsvaira ruvanza amai masora zvakanaka here? Mukudeko imimi ndikutoti wakuwasha wangu wasvika kaini mukuda chinyi pano? Riti voice amai handina kuya panapa kuzorwaka ka ndipo iri panapa pane rora day bosi ndangodzoka nemaaccommodation mumarainomu was happening here ndipo panoroora asi mimi takuko kaibaka kuno dress code bakani manje dzinzo mapurisa akapfaidze manduwe aiwaba mukuda kutigira mweya yayo wafishwa paroora romwana wanguyo imi amaimi angu mauniform kaya anosonwa kaya amusutonere kuti ijira chino kaya it is fresh from the bakery ka akarosonwa last week kawaya tazviziva tati maingeiko pano ndatoya panapa kutozokununura yamai as a state officer ka ndaya panapa kuchia kuzooffer bedzi handiti ka nikuona kuti hapana here materrorist angazosvika ka akabhomba panapa kozve mazuva ano kaizvo hazvichanzwisisika kaizvo vanhu vomuno chere ndakatadzeni kuda nyama chere oraiti pindai okay let's go isitiri bheke here yamai vakomanaka mukuda kupinda here yes handi yamai you first nezonditarira mumaziso zvimwe ndingaone paumire chaipo akabva atanda kuchema bakani achiti kwai sekuru mandijira chibage changucho achita kupongomora kudandi orererererere asi mukomaka
makazomunyararidza kutodini kweipapai Bridget. Ndakasvika mwana wangu yachishema ndikada kukutsemurai. Shede, unopenga kani kutsemurani? Kuseya kumamisiwo. Apa miyo bapano. Padorowa munhu bakani. Akazondonyarara here. Ndichanitsoziya zvakaitika beni wa Bridget. Oh, ndabva ndaziva. Handiti ndipo makabva matanda kumimbira here mukoma. Makamimbira kwakutodiniko ndakanga mwaini. Oh ya, ndabva ndazoziwa. Ndakatanga kumimbira kwomuramba kai. Oh, maimba baby shark. Maikazire piko ipo pai mukoma. Kwange kulibe mafoni baka pai. Yawewo pa TV bakani. Ndaiona mu TV. Handi ndanda kushanda kwakoka irepo pai kugrindero kuwarungu. Ndakandochibata kudai. Kwakuchiza mumakumbo pangupo. Ndikabva ndatanda hangu kushaura. Mwana wohowe ngwangwangwangwangwa. Mwana woramba ngwangwangwangwangwa. Mwana wohowe ngwangwangwangwangwa. Mwana wohowe. Mwana wohowe ngwangwangwangwangwa. Warume soka. Owo. Ndabva ndakazivitsa. Wakwasha, makandosungika neiko. Sununguka iyi mabvisa pfuma bakani. Saka zvokuomberombera zvopachiribe. Izwai kusununguka. Titori right takadaiso amai. Musatye henyu. Officer, muchino doro here muchikapu chenyucho. Diro waidoro. Muchine mbichanaka. Asi akoka unogona kuratira chi. Wangonzadzira zvakoka ndogara angu ndangoti bhagu. Kopasa apa mwa wakapa. Igonatsai imi wampulisa. Muri kuda kutadza kutsika gearbox chere makoriwa. Wakwasha, ndati sununguka imazwa. Musasungika neba. Muri wana wangu imimi. Lege pombonoka. Yesaya apa ndipo mapedzera manje mumuzi maiziya. Isu vamwe tanga takatozvitinya kane kuda kwesichas maiziya. Bati sezvo mati tisunungukeka. Aiwa, takutoregedza kuzvitinya manje maibata. Hamuna were matitupiki mumuzi because nhasi nyama ndirakuidya kusvika yati baba nemuridzo. Regedzai muone. Owo, ijai nyama. Mukoma ngatimbire wakuwashawa. Wangasurukiwe tiripo chere. Owo. Tandaiwo matsabidi ndodaira. Owo. It's a Ingrid Bedo wakatsukunya ndichinyefu boys. Matsabidi and chimedza angels. Kona yemadzibaba. Ndine zvinhu zvinondinetsa baba. Nguva yareba mwana ndina. Ndikadzamaya ndoritsoma. Kuzama ndazama. Kupfuga mano mavhindi chinamata. Peno zvichaita norimwe ramazuva. Dambudziko rangu richapera here. Yes. Zviganzi zvangu ndezvedzinza zvingabviswa here. Saka ndauya kusowe. Kuzobviswa chambwa nezviedzo sowe. Owo, nhau yenyu ndanzwa madzimai saka nongedzerai kumusha kwenyu katatu. Mimi madzimai muri kurondwa nevarume vatatu. Zvandaona kwamunobva kwakashereketwa tu. Oyesh. Tezvimbiwa ndozorova machuni zvekudaro vakomana. He can sing man. Kondidirirewo kadoro mama. Doro riri kunaka iri man. Owo, reka tikudirire. Waimboda kuramba kaiyo uchita nenge mwana wangu usingamude barege iwewe. Ndaikuona bakani waitochipaliza muchechi akandopinda chete akapoda hache akapfeka maminisketi ache waiita kutadza kutaura kumberi kwevanhuyo. Isu tinozvala tinonguwa, tinozvala tichida. Tozvala zvitikidhimbaba isu. I know mama, but I just wanted to ask kuti the way yataita nayo iyi, boy, you mean the process is actually done just like that? Tetekera uzwerege. Pane bonanda poiriwa. Taifanwa chajama tekinya ndebvu. Twaenda dollars. Nyarara imi mukoma, mwana yenyu chere. But I think bamdiki wani point lavi. Sorry man. Wainiye yakundipinda musoro zvisiri zvomanje. I mean mama. Mama, hazvizotinetse rezi mangwana izvi because mwana wangu uyu lege wanzwa. Palibe kana chinonetsa baba. Handiti mauya kuoroora here. Mukabva maisa mari yese mupuleti. Hembe zorora spadhiti nadzo kuimba takuimbirai. Saka chinonetsa chii? Pombonoka itifale zvedizo. Aya. Zvemomzi mboisei kanotambika mbichana maiziya. Mumbotamba kamumbosimuka mumbondiwainira mbichana maiziya ka. Because timu ragara ratosimuka kairi. Lazini ndagara ndawanira masini acho maibata. Kulingirira masini kwakutodini kona iwe mwanangu. Wandigwadzisa zvekuti Oshomola, mota yangu iyi ndava nemakore ndinayo. Pandakadetenga ndofunga iwe waidowacha nachitokotoko chaicho. Waidopfeka manapukeni nemabhutisi.
iwe kudodhiraivha ka1 yobva yatofa kudai. Wandigwadzisa ini kutaura chokwadi. Iwe sara ndisaiza mwana yonzwa waka kana makatanga chikanga musade kuzopomera susu maiziya pamasini enyu izvezvi pamwe nyama yatogochwa sokuside uku pamwe nyama yatopo tokunosvika masini yatagoni Budweiser yatakamira panapa ndakudza kuradha kuti ngatisiye chikanga chichikwire makombi but waramba hati muna munonzi munoziya zvese chikanga ndi baba vako Oshomole wawaka bho futi handirwadziweni muradhangu waka pamasini akagara igatsa saka nyangwa kwamuti chikanga aka harana basa zvona nii ngatitoi pasi wangu tisiye murwero iyi mota ikai handifunga tichamuka ini wambona taipesikira chiri padhore kureftero kwapasenja uko wangaona chimuka pakadaro apaka maspirit medium yako ka anenge ari strong namana inga udori na mukanwa naye mwana iwe uri kudotaura rafu futi iwe wadauraya mota yangu chibaba dai muri mumwe ka matombonimirira ngudzi rese ramuri kuitira maiziya musikulekisa wangu ari kuroorwa usha wona kabhedza bhedza kudodiko kutsambuka kwatadoita chienda nekumbaje dzakoko ndokwadondikanganisira zvinhu zvese dende tadosvika ipapapa neniwo kwandanga ndichada kudoti tuwa ndichidoenda ndekupiko ona manje ka ini ndadetira iwewe sha kuti upinde mudheka waiziya hapana gaya wangu munidhi makazara benzi rese datasvika tiri bhasu zvaiita here usina kana taipi yechivindi cheglobal waiziya hazvibudezve kana taipi yechivindi chedhululu ungori kana wabudikira zvaisapera bhedza uku vanhu vanenge vachirowa kana nakalaka uku vamwe vachitora kana maselfi parikodorwa kana nedhululu waiziya alright saka todi ini zvekudoenda uko handichinei nazvo ini ndiringoda kuziva way forward chete yemota yangu nekuti pasango pana handisi kutopachenesawo ini mwari ngokuziva tichi garisiri takunangana ngori buda waiziya Oshomole iwa uwe mota iyi yaka waonaka iyi manje wakuita ndo inonzi labhalabha waiziya ndo masemtima asinganangani manje aya chibaba unoziva jesu asatombonakirwa nembangambanga dzese dzokundiitira dzibhedza inzwa yacho baba tokunangana ngoibuda taenda yuwi wadohaika iwe regedza ndidoedze kudomutsa ndega tuone. A few moments later. iyo makaipa chibaba mazongoibuda pinda tiendeko wakazungaira stereki kuzungaira kunozoita iri bhedza ngati bhofuti chibaba apa gayaka ndaitogari pange chasanganakana ntaipi yesineki waiziya tobva tangoibuda kwauya kana zongororo boys alright safi bo ambuya musapa manyanyosungikana stereki kanhaika feel free kana ndiripo kudai so inini handisi munhu ari difficult stereki ndokwanisa kana kutongokuhaga izvo zvambuya inzwai kakusununguka mbuya sunungukai ndiripo nhasi ndokwanisa kukupinzai kana machena makadhibha kaipapo ndiri right hangu ini muzukuru kondogoudzwa kusununguka nemunhu ini ndiri mumba mangu here obviously zvendakatosununguka okay kana musina kusungikana mbuya chisimukai pamakagara ipapapo mouya pandakamira panapo mombondiwainira so because I am a jealous guy. I don't want to see you talking to another guy. Iwe regi hausa wakukanda botomanda penzere iwewe kutsvaka kumamisiwa baiko wakuita uku mukoma matanda kaamapenyu pokudzika mako munobvei kuna imi pano vanhu pano mukwasha uye akautambe neni akadhakwa uya ini nikandimbokuwainira indogona ngotora chinzvimbo chake ndombokuwainisira isoma ibata foni yangu ikuvibrata ndiani ko ari kundifonere yada kundidhiskebhasina kana basa redu demeti usadaireba iwe zviri pebasa ba anobasa reko munhu ari kufonayo uyu manje ndinero chete kudhara kandakanorega kubata foni mafundanga maiziya yese achapa mamuri kuita seko bho zvekuti ndabuda kamufana wangu ndamboenda kumaroora waiziya yezve pane kamufana ke panext door pangu ka kati mudhakati kanorora musipo chichi kudai so zvinhu zvacho hazvitombofambi musha waiziya kuti dhara takanyorora musiko saka ndopandazomboti dhazva manje waiziya yezve saka muri peukama yesaya murikuita seko hanzi iko napisi vane dzungu kavaivai yezve vane dzungu pisi iwewe mufana wami yezve anatezvimbi vachona haiwa malaitas vaibata gaya kavanga achingodedzera zvinhu zvese kati kwendi nhozhi waiziya takaendapo paipai tatorora kati katosarwa nechenji shamwari aiwa tiri pamanakesi rikumboketere kuti vati kudikwa natezvimbi vacho hanzi kamwana kese kakari kungokura waiziya mudzinza imomo waiziya anenge akutolaza mahara kamufesi wangu waibata
because nyaya dzacho tatogara tatodzifambira kudharadhara waiziya. Iwe shamwari usazodya ka masini angu waiziya. Ukangoba chete masini angu ndasiya ndaapima ende ndikutoaziya. Hezvo. Uvaudze kapisi kuti hanzi nenyika ambuya makono. Yesaya. Achi chinorekete zvechinoda ichi. Waitaraki mfano kuti nyasuno ndakakoriwa purasi ndakafaridza. Ndaikona kubanzira kana mbama ibodzi zvaere. Uchaenda kogwira kwakadando. muzukuru rege chiu yakati waine kona Bridget zii kwakanaka here. Don't worry about it. Atojakoyo hamusi kuona kuti atorarero. Uko wedzera volume kanhai kasekuru baba kaoshombonde tambe zvedu isusu. Unditi kamanje nini kuti hanyasuno ndakafaridza saka hino ikweyo izvo ataura zvo zvese nozviso zvichazvunga kutaura zvo zvese zviri correct ndikandwedzere doro zvangu ini. Kecha. A few moments later. Naive tadi tadofonera mapurisa pano vanhu vakutoradza sekunge vaisigwa poison ava. Obviously poison izvi yonofunga kuti chimwe skipazi wangu kana breakers unosara uri munhu here. Iwe uri kuona hora paka inini bhedzaka ndikutona mudziginyira maiziya chibaba uchidorevei nhaiwe una akashidhika kazara ndubu ako ngatikabude tirove mabude iwe shoma wachori wakamira ipapo ndako kubuda newo wacho futi unozongosara uchizvidairira waiziya mabude right amaika ndoti mutangidza kakupindura mubvunzo isaenda kubvunza yaka 1 by 1 handisika mari muzuru makachasatanei imimi wamupurisa imimi mukati dzirimo dzitotonyatsokakata chaizvo here kana kuti pane ibodzi iri kuuyisa moto wakawandisa kana kuti patorino imwe futi isiri kutounza moto bako zvachose ndinyepei imhosva kayamukutopara yamai apa kabva you are sorting a police woman like me munotobotiye bhego yamai mimi panzvimbo yekuti mutsvake mbavha dzakaba mari yokuroriwa kwamwana wangu Bridget imimi muri kutosanisa inini manje ndingambe mari yangu ndopenga chere inini inzwa yakamai interrogation yanabasa kuti murudzi wemari ndianika I treat everyone as a fucking suspect manzwaka zvokuti chikamu chekukuputitsa tugaro kwedu tukakawira mukati tukaputana kauti ndokuti tiri bhago zvokuti chero mbavha chona ikatoona kuti wachona akabirwa hakuitwa seka inobva toziva kuti this is a fucking serious business. I'm not here to fucking pray handiti mundinyale wabhoyi manzwaka ndo zvinoripa kutedza dzimba dzevanhu kuno mapati richitsvaka hwawa ndiwe munhu anomhosva yese iwe wakuru wako aripi kwendi wanyepe wakauya baiweyo ukati kwai uri state security saka ipoyo mari yakaenda wanga uripi kwewa murudzi wemari wakazobirwa sei mari iwo chona wanga uripo wainge uripi I was not fucking on duty handitika ambuya ndoda kuti mundikwanira handitika ndaitozvingira zvaungodore nini ndichidira nyama yangu ikakagochwa handitika so now what I'm doing this is a fucking favor handitika ndati makanyasata nema rimwe zuro ndipindure ipapo takadya nomabhurufosi zvinobasa reiko alright bondeka makaguma kuita bonde rini amai rakanga rakareba sei makaita nani aiwe mutsuku here kana kuti mutema munhu wacho maguta kunyali waofisa mazvizwa kavhara ngebheshu komunhu kashangwe kagoko komanyeni kanyenze shut up fucking shut up manzwaka mukuda kuwana mari yenyu here amai mimi kana kuti mukuda zvinhu zviri kutamba handitika apa kapo mukuda kubatirwa here futi kana musingadobatirwa budai munono muenda handitika kasi kana muchida kubatirwa motobomera zvenyu kuti adzungire sechiera muri kuita handitika because isusu business reduka we ask each and every fucking details handitika auzive kuti panobuda ne-C3 case ndepaipi handitika so kana muchida kuita zvokuti muwane mari yenyu chiitai serious manje kwete zvedambira muri kundiitira ipi zvokuti ndakanyopoliwa kana kuti ndiribe kunyopoliwa nani zvinodzotsa mari yangu yochere izvozvo handiti papadai ndatenda kuSouth Africa kohodha wana maika tapedzereko nguva yangu ndichiuya muno inini kane nharo wena okay budai munomu budai muyenzi handitika kana ndichinge ndiri handiri kudaka ndichakudedzai futi handitika back to iwe mufanira kai wanditambe newe wazvinzwaka ndoipi kwaunenge uchitiitira ipapo apa wakanonoka futi kuya papozisheni mufanira iweweka next time ka usaite iyoyo yawatiitira iyoyo mufanira iwewe dai vanhu vakamukawa waita seiwe next time yakuita seiko chibaba hapana next time apa chibaba tikatongobudana papapa zvabvarana handinyengera tumazheri twemadhora ini tumadhora kuita sei kwachona apa wauda totiitira chihurumende chanasibhinechi handitika chekudhidhakita handiti ndo zvataichematese paipai apa ndo zvawakuda kuita futi iwewe wangu inzungu idzi wakaramba uchitangudziro dzanakonanga kubuda mufana wangu ka iyi ndinokuputitsa kukupeta wazvinzwa ka haikona kuda kuita zvekutamba neni handitika uri kuziva kuti ndinda yechimhanya here chimusini ichi
saka pese paishedzerwa mari ka make sure kuti ndaingoramba ndakanyarara waiziya yobva yangonzi yese dhamu ndiro saka usaite zvekutamba neni. I'm sure mari iripo yese kakata 2 gida waibata ka, saka paiwe ngondisota hako 1.8 gida waibata. Ndiro yepasi. Saka wembwa, handinozvinzwa futi izvozvo. Unotaura zva 1.8 kuita sei kwacho? Akarisika ndiana pachibaba. Handida timu rakamuka ndindaibatwe. Waizobvuma kuti tatitese. Iwe kubva chipfutseke mhani wepfutseke zimusoro zihombe wanzwaka. Iwe mufane wegaroziya kuti pese pane majuruka, pane ishwa waibata. Pese pane mangu yakatsvuka pashaikwe mago wangu. Saka zvinongori obvious paita mari kapese panotongori risk waiziya. Saka chitongotora risk takaenda pedu pepai. Hapana kawangu. Saka chitaura zvoti mari. Wosakuramba uchitora vhati dzokutaura idzi. Ndokunongo kubuda zvine ndubura zverese. Unondoona kupi? Aizve ndotokubata kakudheni kwechembere yauri kubanda yaye. Saka chindipa ka 1.2 iwe wobva watora 8 waya. Guda uku. Ndapasina ndanyondora ndubuka. Ndapasina yese usaita iyoyo nzwawaka. Usaita iyoyo. Mfana iwe kadai ndisina kuya ne-idea iyoyo waitora kupi? Zimusoro rako zihombe rakazara mvura iroro. Uri wemhanga mfana iwe. Alright, 50-50 yacho. But mgenga iwewe. Safi boy ramana. Unozoriska. Ezve, hapanazve. Yesa, muri kuita seko madoko. Ya, safi boy. Havapo. Handina kuinga iweni. Ndatongona garisi ichibuda waiziya. Ndikatiregedza ndiona hangu mfana wangu madokwana saka ndatoinga iwe hangu ka. Uri kuita sei hako mfana wangu ndiwe hako ka uri kulaza varungu avo. Siyana neni mjenga yonzwawaka. Unondivhiringidza iwe. Posvika panapa ndandotanga kurawa mabhukusi eri panapa. Iwe geta wei wako mhani wewe, handiti wakabuka fazhi here wewe. Isu vamwe tiri kubuka guka, iwe uri kubuka ndoipiko yaunenge uchiita iyoyo. Unosera totena taikondo mgenga iyoyo. Bamudikika, tinokurovai mukafa kuti fi mazvinzwa ka. Saka musada kuti pumukira zvisina kana basa rese apa. Uriwe kurwara njere futiwe. Murwara kuita seiko mujama? Makamhanyatsozitika neiko chibaba? Mutipoti moti dhadha. Namana. Aizve, notori murwere iwe ndiri kutokutaurira ka. Unoziva here kuti kamhomzi kauri kubanda kaike kantori ne5 zvimukuu iwe ndiwo wakutoita wechi6 ka. Anyway, haisiriwo nyaya ndafambira panapa ka. Ndine business proposal waibata. Imi wamurastem. Handita zvebusiness ini ndiri mwana wechikoro. Inzwai kamunzwe. Diffusion is the process whereby particles move from a region where the particles are highly concentrated to a region of lower concentration. Ukunzwa mfana wangu? Aizve, chirwere chawakapuhwa kana amai ava. Ndinoziva hangu ka kuti masvondo ekupedzisira ka unenge wakutovhurika asingaite kana wada kufa ka. Asi ka haisiriwo nyaya ndafambira panapa ka. Ndatika ndine kazheti kandinako waiziya. Rega ari kuroora ka. Saka pata toita mari waiziya. Chibaba, munoita mari seiko? Mabhiriji acho mwana wenyu here? Hatinoziva kuti mabhiriji omuzukuru wangu here nini? Zve madokwana ndo pane mari yachona ka ipapo. Gara uchiziva ka kuti nini ndiri munyika. Saka murumu macho imomoka aiwa nditenge ndiripo. Simple as takanotora mari takaenda wangu waibata. Iweweka unofanira kutongowana chinokunonotsa waiziya kusvika paposition. Ndobva ndagara ndapedza masports ka. Ndichingopedza masports chete haufanire kuita kana 4 minutes usati wasvika waiziya ka. Unofanira kutongosvika paposition mfana wamika. Haufanire kugara ka. Wakanonyondora mari wakaenda waiziya. Kondo yachozve. Wangu. Hausakufarisa here wewe. Kuriska kakoda kuti tito. Safi boy here. Iwe mfane wewe kayo. Kusiri kufa ndekupi papa, kusiri kuriska kwachona ndekupi uri murwere kaiwe mfane wewe apa watongosara hako kane 1 month yekurarama chete waiziya. Saka zvirinani ndezvipiko kuti ufe uchitambura kana kuti ufe hako uri pamudya ndigere But hapana. Zvagara unofunga kurova zheti. Wotongopinda yeke hapana. Jululu! Officer, mukati dzenyu dzirimo here imimi? Bear, can you please calm down? No man, Adzimai. Don't tell me to calm down. This fool is actually trying to play a fool, but he is actually very stupid. Iwe, wakakoka nani kuroora iwewe? Ndiwe munhu akakonzeresa kuti tibirwe mari iwewe. Officer, I'm sorry for my husband's words, but we are really desperate here. We need this money to be found, otherwise na mama akudye rinopisa kumba uku. Handiti ndozvandirede uda kuzama kukubatsira nazvo majika. Uyu kayo kwazvimumusoro kwa. Asi uboda kana kuita fucking listen. How can you do so? Iwe, kana uri kuedza kutibatsira zvekuti hanzi ndakamuwana ari Vegas zviri kupinda papi. Uri kuzvibvunzirei? Ndinenge ndida kuziva kuti munhu kwayo akabva nechekupi handiti ka because ka unoona kuti mukadzi wako abanyamisorwa idzo uri muka handiti.
unofunga kuti futi ugere nemunhu akanaka but usingatombozivi kuti iwe wakatogara futi nembaba handitika unombosiyira kuti kune dzimwe mhuri unoona kunge watopedza kubvisa mari yako pongosvika zvimwe zvimbavha zvakapfeka zvimamasikika zvobva zvatotorera mari yazvobva zvatiza apa zvinenge zviri mudhiri navatiza. Iwe mudhara iweka zvibati imbaba imi munandinyara manzwaka kweni pese apa ndanga ndiri kutoti mune zvinhu zvamuri kuda kutaura kaini nyambisirwa muri kutoda kundipomera. Can I tell you something, office? Is a free country, my sister. Taurai zvenyu. Okay, rega ningotora mukana unoka office kuti ningokudzai hangu mashoko matatu chete mazizino anenge embiti. Iwe ndokusunga wanzwaka usare kundishamisira panapa. Inzwa wanzwa kwezimhandara this go the boss fucking ways andisika because even wakwasha chonaraka they can even steal the money anditi. Iwe mudhara iweka zvibati. Iwe shut up oka andisutara newe nyini. Inzwa kaiwo zimhandara kune makesi ekutika vakwasha vachona ivaka vananotoronga dhiri nevanhu ka then pauro radhiye pachona pongosvika ka timu rakapfeka zvibhala zvanga kumeso kanditika robva ratongotora mari sebhozwa vanenge tachi dhiri nevakwasha bhozwa vanenge vatora chihuri handiti so vanenge vakutorwa surgery pamari yavapo. It's called recovery surgery. Yeah? Baby, we are wasting our time here. Let's go. Zveshuwa hapana zvataita apa because takabirwa then takutotitwa kunge masuspect futi. This was a waste of time. Let's go, baby. Iwe mudhara yoga ukwani. Hamusi kutengera munhu womutema chero drink zvaro. Alright, chitengai zvikinde panze apa utone mundigire. Ati mukanga iwewe safi boy kwada asina kumuka niwe vakabvakarara waita sei? Iwe mfaneyo kozvari kutotora chirimi kozvandiri kutonwa doro nepwere naimi. Haiyo chirimi chakuita seiko unodzingamira mukanga iwanzwaka. Zvinowanikwa uri kuita chirimi ndakunzwaka kana uchiti ndiri kunyepa ita kuti sadza tinzwe. Haiyo pisaka kwembwa ufuka ndingatozoti sadza renini he? Watotadza kuti sadza mfana wamika tazviona mhanini kuti ndiri kutora kane mwana mudiki achangodonha mazino mukanwaka ndachitofungidzira kuti ndikutora nemurume mukuru inini ko wamboti wani magatsi here mufana mukelazomu. Ndipe girlfriend yako zvezve one night chete tofunga tese semarangizha weziya tisina kusimira uno tinozobvumira kudzoka kwauri wanti. Dai ndanga ndine bhebhika taita kadhiri kacho waibata because zvamwari chaizvoka handina kana hwani zvaro bhebhi nini mufana wami. Zvemabhebhi zvinonetsa izvi vakubohwa asikana vachavo. Mabhebhi anobohwa nei? Akangomuka so waibata anongonetsa ka anenge angoti bhebhi woye warota chii ndogorotekwa ini ndiri chamunuka inini ka brother Joseph ka vanotongorotera poto hope waibata. Mugenga wangu poto yakura zvekutodaro handidi kubhaisa ukutovhurika ka iwewe unoziva kuti inini kubva nditanga kumhanya nemabhebhi ndakabva ndagena 4 kg dzese kona nchibikirwazve mugenga wangu spaganga makarona mabhekoni aya unoziva kuti ndisandatanga kumhanya namigration ndere 14 kg mugenga wangu. Ko izvezvi zvimakurema ka manganiko nhai oshazi ndakurema 18 chibaba zvamanje ka ndaona ndakutambira mu 1920 momumu ndaisododonha mazino marimwe zuro ka ndaenda tokuzvima 21 uko. Uri kufa kamufana wami une shuwa here yokuladza kachemberekai kai. Uri kukurara manje iwewe. Ufungati handisi kukuhwela here wangu ndikukuhwela weziya hanzi wamba uda kupindira bhedza wangu ka iwewe usiku uda kutoita zvegandrosi wangu vana vanopindwa soft weziya kwete zvenyu zvendejezo neamana ukaya wakabhonzora sha. Ini ndinopedza masports mufana wami kana uchinge wazogara wazvinzwa ka enda unobvunza mumabhooster mese muna getsmani kaumu kuti chikombero akaita sei. Ini ndinovhiya mufana wami ini ndiri bhucha menyu unoziya yese inenge yapinda muslaughterhouse mangu ka aiwa haibuderi mhenyu kana uchinge wazogara mufana wami waiziya. Dzina kurarama sei pande dzine dzakafa kare dzegere wangu kugetsmani ndokuziya uko hakuna zvekuti hanzi ndokuda here kana kuti chichi ndekuika zvetika kuti kwangu here kana kuti kwako kuike kwaunogutsikana kuti pondo inotenga iye but dherero rariya wakamboshandisa mushonga rudzi paipai because ndakaona muradhangu waka akatankurara zvibuda furu mhino weziya nemuhapwa zvese ndakatombofunga kuti pamwe yemboko yakirara kaini ndandada kutofara weziya mugenga wangu ayeri ai atomalaitazi mufana wamika una kaenda kaziita kamufana wami ndakange ndine kungodhasti kamufana wami waona. Iwe kungodhasti aisiye zvebwereye. Iwe mufana iwewe ka unenge uchizvinanganisa siko zvese izvozvozvo anyway ka ngatisiyei nazvo ndiye kumutsa bhuwa iziya ka but obvious ka ukaita overdose unenge watoita unenge wasatomutsimuka weziya unenge watogadzira sleeping tablets waibata ka. Ipapo bhondi kupanzwa but wakazonanganisa semanje zvetinokuisira penzi rese ndakaona mabhiriji akatakura akashama muromo weziya aperera ari uteka ndakaona shama raita kusvipa mataita kuti wakadzorera mukanwa
chibaba msete yoye mimi. Hainetse mfana wamika wangu unoziva ndakango. Wakuasha, tetekera iyi nini? Uyu musamutetekere ba uyu. Ndiye akazvara mwana wangu ba. Mazwa akawakuasha. Tetekera kama Bridget. Ndakandoti kamuti. Mutodini mukoma. Ndikuda pamiedzo nyasi unoyu. Mazwa ka ndikudaba. Nhai tete nababa Mole, hamunyarere. One zvamave kuita manje pakazara vanhu. Madi kumbaisa madhiferensi enyu pasaidhi. Tombopedza zvezuva ranhasi izvi. Hamusadaro suwasikana. Aiwa baba. Semukoma wari kuti ndikatanda kutaura nowakuasha. Iwovho watanga kupinimidza. Ndiwo ari kurooreva cheri. Wakuasha, ndati mimi mari iyo muinayo yese imari tindoti divided by. Masabidi. Unorudziwa kuda kuita uye? Mwana uyu mwana wazwa munhu akaita kuzvariwa, akasikasungumota baka akaenda kushiniwa. Usada kuita uziwa wakadandiba iwewe. Unoda kuti mwana atane mereji achiwa ano munyama chete. Ukwane iwe wazwa. Mukoma, nyange mukatodini, ndiripe basa nazvo baini. Mwana wangu uyu iye ndakagomera ndega 9 months. Ipo manyoporana na poliketi paye. Makamuramba bami muchiti ndiribe muzukuru akahuriwa ba. Saka icho muri kuda kutaura ipapa pachi. Shut up mukoma mazwa. Mama nasekuru, can't you see that you are embarrassing me here? Why does it seem like you are trying to sabotage my Rora Day Naim? Chandakanyanya kutadzira ichi chaizvo. Nyarara iwe. Tiri kutaura newe ba uri mwenga bakani iwe. Mukoma chitetekerai manje. 2001 ndiri kwaDhumaira uko ndichigara nababa Bridget. Ndakamuka rimwe zuva ndiribeka na sendiri bodzi zvaleneo mazwa. Pakumuka ndini uyo ndaenda kunasanda kwaiboeka ulimbo. Kwakutanda kuguma ulimbo paye. Ndipo ndakabva ndazwa odza kuchema. Apa Bridget yanga akapfeka manyangara. Ndakabvarura matisheti angu yese kwakugadzira manapukeni. Mama, can't you see that you are embarrassing me? Zvine basa rei zvamuri kutaura izvozvo? Asikanaka. Warekete Bridget. Wanenge ine situresi bakani. Wasiwa tapudze bunuri moyo maomo. Makabva matodinwa Bridget. Pakuzwa kamuodza richichema kudandi. Ndikabva ndaziva kuti awo kamunda boya. Pakugadzira mbendo yangu yandakaboya pamung'ando wanga uri ipapo. Ndikabva ndatoboya uchi hwakawandisa. Hwakazadza mbendoyo yese. Bridget uyu akaita mwezi 3 achirarama nouchi hwoodza. Kwazouya kamwe kamunhu zvakene koda kundiudza machajiro okuita. Mukoma hamundimamiseba imimi mazwa. Handikumamiseba. Uya kamuti ndozviti. Handito wakurerewe iwe. Noti kashangwe kako kakakuroriwa manje. Wakuda kuzvona nenge unomisidzana neni. Uyatimamisane kamuzvipere. Huye mukoma. Ndokutyaiba inini huya ikasikisai. Kule mani nemitezvimbika nemambuyaka. Tezvimbi holani. Direke iyi mina imi ndiwabanzure mukoma hawo. Iwe, wakabatisiwa mazaichiri. Uya kamundipunzumuri. Hati ndozvawareketa uda kundirowa inini. Uya. Inzwai munzweka hama dzadiwa. Ndikuziva kuti nyaya iyi iri emotionary handitika. Semaonero angu ini pachirasta changu ka. Ndangoona zvakakodzera kuti isusuka tiri marasta ende tiri vanhu vepeace and harmony handitika. Saka ndangoti sezvo mari yese yatangoya nayo yagara zvayo ichingosara panapa. Saka ndangoti vanhu tese ngatichingoiburitsei mari tigare taisa panapa handiti. Handiti ndizvo zvandiri kutaura here izvozvo. Saka wari kuti chiko mukoma. Alright saka regedzai ndidaiso handiti. Regedzai ndidailoti hwawa hwatinahwo panapa kauyu. Kana ndichinge ndadailota ndirinika. Ndobva ndadirira munhu wese ari panapa handitika. Ndichimudirira muhamaruva huro handitika muhamakula down manje. Kana zvichinge zvadaro muchitanga manje kurovana handitika. Nekuti mukada kubhurana muri sobhaka. Aiwa munozourayana manje maiziya. Iwe, I don't drink. Kana nena handitonwika. But apa kapa ndatoti munhu wese handitika. Saka hapana asiri kunwa. Ngatinwei tione. Chidirai timwe. Sori wakuasha wangu rege na sibinichi. Wamurasta dairuta henyu timwe. Handikwanise kudhailota manje pakazara vanhu kudai soka. Saka ini zvandakuchita manje ka. Ndakupinda mubedroom kwamo muspare bedroom mo handitika. Kana ndichinge ndapinda imomo ndodhailota ndirimo handitika. Kuini ndiri munyayika ini handina zvinoireni. Saka regedzai ndipinde kana ndadhailota ndobva ndauya nawo tobva tanwa tese maiziya. Hakuna kana munhu anoramba kana mumwe chete handitika. Nhai office, isusu tadedzerwa chii panapa, kuita moyo wakanaka imhosva here. Handiti takatoitawo tsitsi tikati mwana haanga arorerwe kusango, tikati ka vanhu ngavauye vaitire havo kumba kwedu. Nhasi tisu taakunzi takaba. Ivo mupurisa, hamuse maakufaritsa here mimi. Motiwo munoda kubatidzira mahanda penu uyu, munozokona kuudzima. Babaka, senge murimi henyuka. Dai matombogara yenyu pasika aye matombodzikama manzwaka. Amai,
imimi kaproblem yenyu ndekuti matongo henyu nedzura moyo kairi zvekutoti apa kapa ndakatongokutarisa hangu ka ndotoona kuti mimi hamuna mhosva makatendeka imimi. iyo unonditi suspect nini? Ndoita suspect pakutodini? Iwewo ndiwo fucking prime suspect mundara iwowo because ka nekuti apa kapa wanga une motive yokutodini usadondizwaba iwewe kuda kuzvibatidzira moto muanda penu unotsva pakani kushengwe kunenge wayabhurasha uko. iwe mundara kayo apa kapa ndiwo futi wakazvara zvanazvo vakomana zvese futi ka and one of it ka she's a fucking criminal. Last time akabva chakabuda muno mune bailout handiti apa manje warwadziwa kuti hanzvadzi yako yakarira vana mune zvakanaka ka saka kurwadziwa kuti yakurorwa ukati iwowe rega uipfidzise nekuitorera mari iyo. Mari wakaisa kupi iwowo bhozi ka ndichiona kuti apa kapa mari yekai hauna kumboisa kumba uko bhozi amai akava havatambire stolen property. Mari yekai wakaipanzidza dzako chiri chete iwewo taura toni. imimi ofisa imimi mukwane manzwaka mundinyare muri kuda kundipesanisa nemurume wangu here mimi muchitaura zvekuti hanzi heye tinozivana handizivane nemini mundinyare. Naiwe calm down man, calm down. Apo kapa ndotoda kutongobaridza nyaka kuti ndizive kuti zvakanzofamba seka. Iyo mundareyo wakapepuka nguva iwe mujusi iwewo. Iwewo wakapepuka nguva ye nyongono yako iwazwaka wakatomboka kutira kuti pakapindi pangu pofuti wakuda kurekete zvaunoda neparipoto wakapfekera uniform ika nenoda kumamisa nompama wakaenda kogwira uko kare makamwa ako yanenge ogawe chidhikiteta chomunhu. inini hangu munhu handiri kususpekta nditete tete vaiva nemoyo wakasindimara vaenda kavaona kare. What can be the fucking motive? kutoda kuita drama chaiko hamuvazive zvevai madhirama queen kai dai mambonyatsovaongorora maitobuda nesomething. Nai kutoda kutipedzera nguva yedu pano. Imiwo amaika ndakuregerai enda henyu ababaka watosungwa kabhozi ndiwo ka the prime suspect panyaya iyi. Ko zvandiri kubva kutaura zvese izvi nhai office hazvibvire ndivava. Officer, can you book this fucking bobocratic criminal? Bankuru ndokumbirawo mumboita serious. Handina kuya pano kuzotaura nyaya dzamaakutanga kutaura idzi. This is really a serious issue manzwaka. Iwe saka uri kuti nyaya yatiri kutaura panapa iyi ndo isina musoro manje. Inzwa kaunzwika makatogona zvamakaita izvika izvi nekuti dzauya padhuze kanzungu idzi kadzi kwaungotsukunura chete ndichidya hangu. This time ma1. Bankuru ndokumbirawo hangu nenyasha dzaMwari. Musafe makataura nyaya yenyu iwe manzwaka. Muri kuda kundiparadzira imba yangu here imbaba imi. Ndine nyaya iri serious pano. Imi ndo pamakutoda kutanga kutaura yenyu nonsense iyoyo. Musadaro imimi so. Alright. Chitaura kwacho. Chii chiri kuitika? Tex hasi kutaura neni Bankuru. Akatsamwa. He is blaming my family nekubiwa kwakaita mari. Imimi do you blame him? Munoziva here kuti inini kubvira nditange kunodoroka handisati ndambokoriwa level rakadaro irororo. I believe ka togona takaisirwa something chete mudoro muya nekuti kana but kana kuri kuisirwa kwachona Bankuru takaisirwa nani nekuti munhu wese aive muya akanga akavata nekudhakwa saka akaiswa chona ndiani. Inini handitozivewo ini asi I'm sure ka oshomola nechekuita nenyaya iyi chete. Sekuru havana kuuya musuya uya Bankuru ndoziva hangu kuti imbavha ipapo handirambe but musuya anotombobvira abudikira saka handichatozivawo ini. Saka ipapo ini handichazivawo ini. Saka inzwa kashamwari handiti chikomana bhiki chakabatikana here izvi zvine mupeta handikakula nchitimbonofara hedu katichifurwa nemhepo. Bva apa uko wakuzondibhohwa manje waguta kunyarwa manje mazizino anenge embiti wanzwa. Sekuru baba oshomole muri kudei? Kamunhu kapi kako nhaimi sekuru baba oshomole? Muri kumbotikwa nhaye asikana? Who are you talking about sekuru baba oshomole? Ndakuzokukatai manje. Zvinobhohwa uko. Who are you talking about? Ndiani wamuruda kurova sekuru baba oshomole? Iko kurova kwacho kwamunogara muchingorova vanhu nemuromo chete. All the time no action. You, I'm coming there now. Iwe. Kasika kugesa mota dzemakastoma uko. Iwe mfana iwe. Handitambe newe wanzwaka. Tamba nevezera rako handiti uri kuzvinzwa. Iwe, ukuda kutondipikisa kapanapa. Uri kukanganwa here kuti iwe uri mushando wedu panapa. Gesa mota toni. Gesa mota dzewanzwaka.
ndiri mwana wamurungu kaini suka mota tona suka tona. Iwe mfana iwewe kaiwa handisiwe zera rako usada kunditira dzungu wazvinzwa. Ukada kunditira dzungu inini ndinokuisa x kwaunogara nako wazvinzwaka. Chibva pano futi apa rutonhuwa weti futi mfana iwe demeti. Iwe zimushandira dhedhi vangu handiti unotambudzika here iwewe ndosaka kaka uri kugeza mota panapa handitika ndichada kupa zita rekuti kamageza ka because kaunogeza mota pakamba nadhedhi vangu. Iwe mfana iwe kaiwa ndati handisida zvekunetsana newazvinzwaka. Ibva panapa wazvinzwaka zidhoporido zimusoro rakazara masezi. Demeti ndibvirapo. Dhedhi ari kundituka. Chikombera was long, my son. What does she do now? Because now that fella likes food very much, which is atoning Zare. So why is he calling me? Dhedhi chikombera anditi. Ndatenga ndiri kutoudza zvangu murungu kuti mafananiro akaita namudharo wako aiwa makafanana asingaiti apa patomborina kana nidhi yatinashe mugabe kapo makafanana kuita mabhiza chaiwo. Dhedhi chikombera anditi. Ndabva ndatomutika pana mhomuzi vanosimbowanzogeza mota panapa kapo vaitovhunza kuti kamufesi kakafanana nalibhaka kanomboita nezveiko panapa. Dzakafanana nalibhoka, which is means kuti mwanangu akafanana kane maselebhu. Iwe kurungai uchiri kuimba here waimbonyera masongo kaiwe? Dhedhi ndichiri kuimba inini inzakamunzwa kaka. Ndini ndiri kupisa musodo dhedhi vangu ndiofisa musodo. Ndini ndinorira muno mugeto. Muno ndemangu musodo. Mudhara iko aratozvinonga anorima kamunomuyo. Yes, handizivi kuti ndirani kuinini. Saka mana vandira kuvaratidza kuti ini ndiri mukuru ndiri muhombe. Muno musodhomaka hakuna mumwe kunze kwangu. Saka tsaga mana wakawa ndangoti ndikatengesa mota chetika ndavaratidza kuti mukuru ndiani ini pakati pangu naiwe. Which is unotokunda kaana mbeu vese vaivaiwaiwewe chikombera fucking rubbish. Wakanzwa sei kambuke mwana wangu waka? Uyu kwacho uyu aneimba uyu music yake yabva yatondifungidza dhokasi moyoka yekuti kudadirana kupedza nguva pasi pezuva handitika tiri kutandara pano panyika yesu. Andaite rudo ndikuratidze ndichimiramira kuzama ndikufadze baba nama. Iwe mudhara iwe haikona kundiudza zvekugodzi kwenhengi kapanapa wanzwa. Ndokona kubvisa bhurugwa ndakasiya ndaitira weti muchishopu chako chinochi. Rege ndakuzokutoa kunyara manje wazwaka wabvira akarukisa moto manda peni yakoyi wapadhuze nokutsva manje wazwaka rega kutaura zvokutaura musupamaketi mangu munomu ukuzwa ukuona pamakastomaya. Iwe gita wewe wako mudhara wewe ndio unotishopere ikashopu kako kekushayaka ndokona kusiya ndazvidhotera zvese zvikazvi kasika kutaura kuti mari makaisa kupi. Paribe kana chibodzi chendoreketa newakadhakwa kudandiba Rege wazwa. Iwe mudhara akadzokunya haikona kundiudza kuti ndakadhakwa kapanapa ndiwe anditengera doro here unondiudza kuti ndakadhakwa inini. I drink beer because I've got my fucking money wanzwa. Anyway tell me something. Amnyare here vanhu imimi moti vakwasha waya kuzobvisa pfumo mapedza mubva matsara futi mari yacho. Mari wekudhota timu rangu. Chamwari ndatibuda muno wazwa tiribe kuba mari yako baisusu wazwa uribe kuona takabwa isu takatoda kuona kufendepo pai ndiyo pauka anochibwa chimbavha chako chomopo musoro chiye peno ndo chakatoba mari iyoyo tichaziwe. Aiwa kasista kako kaambuya kangu inini karipi handiti zvezvizvi kakabva kaenda kujozoko kunohodha makaita zheti mapedza kuita zheti renyu makuti rora riri kufanira kuripitwa nemari yani apa mwana wenyu anga asingatombonake futi ndakuchitokudzai chokwadi. Zvonetsa izvo ndangosiya ndaita mukonde muchishopi chenyu munomuka ndobva ndati da once zvakafanana izvo. Uya pano Rege sekuru mukangomurova chete. Yo Bridget wambozwa zvekutaura kafeneka koka here iwewe? I'm sorry sekuru be handei. Baby kuwabva wasvika watogona wasvika panapa wanga uyasvika ndatadzira kasekuru kako aka. Vanhu vakaona tiri mafundisi vanofunga kakuti takapusa strike tinenge takabatwa maoko nebhaibheri. Inini ndogona kurova munhu akanomukira kumakuva uko. Baby that's enough. Ako kakanaka manje. Unoziva muchechi medu muya bhebheka zvimadhara zvese zviya zvinotapirirwa newe zvekuti sekuru baba washomboli regai tiende isusu ndakuregererai. So you are forgiven for today. I'm a nice guy, you see? Nyangu makabe henyu mari yenyu mukaenda kunohodha kujozo zviri bofuti hapana chakashata. Rege wati chii? Zvandatotaura ndizvozvo
wazvinzwa. So you are accusing my mother kuti ndo vakaba mari yako manje. Unofunga kuti ka 2000 kakukokaya nako kanoshamisira kani? Sha, mama wakagara wachienda kuSouth wasati vakutombozwa kuti kune kamunhu kanonzi Thanks Kanengo. Manje ukada kuramba uchiita nharo ka. Ndakuzosiya ndazviitira weti zvesezvi. Kana kutobvisa brokwa izvi zvinosiya ndaitira magomu nomunhu once. Yui, inga uri rafu naiwe. I am done with you, thanks wanzwa. It's off. Bo. Handana kana basa nazvo ini. Ndosaka usinganaki. Newewo futi. Ndosaka rine tumadora. Rubbish. Hapa panyangara apa. Kadora. Uchadosungwa uko ameno ako. Hachi baba. Saka makandifaka imimi. Kusungwa nini? Ikoko wangu kuradharadha. Kohona kabedza pedu paipaika. Ndakazongonobudikira ndakanobuda weziya. Sadode kuchinja nyaya Oshomoli. Ndave kuda kuziva. Ukadoona kuti pane nyaya iri serious. Unoda kuivhara-vhara nekudozviitisa kunge wamwa mutoriro. Hauna umbodhakwa iwe. Usade kupusa. Bedza. Apa wakuita negingwa ifika apa. Hausakasi here iwe. Kana hani munhu achota tamboipedza here wangu. Hai mundimirira iwe. Gogogo ikanasikana. Ndiriko zvangu inisawi. Usadaro ndiwo adorova zve. Musadaro kanasikana. Kana munaita mari zveshuwa ntanga kudhura. Haiwawo. Tibvigwei uku. Okay. This is Mabude. Ndiri mwana wasisi wavo. Gogo. Ndane nzara ini. Mavhepa achirimo here. Mabude. Gogo. Ndoda mavhepa zvenguva ineyi. Ko antibhetiza. Muriseiwo henyu. Mafanira makatone mwe antizi andaicheta soka. Yanzi andiplakiza. Asi muri matwinzi kani. Iwe. Handitomuzieni munhu wakutaura iyeye. Lebvere kufanira kwacho hama wani. Anyway. Andimakanaka. Munopedza. Tarisai muone kutsvedzera kunoita skini yenyu. Apa roga munembeyawo ka. Apa bhoza. Kutange msinobvira mabvo ningirikina. Hamanaka. Murifire ndemuchembere wangu nai. Still safi boy futi. Murumwana sei mimi same team. Asikana. Apa mune basa hombe chairo. Dai achiri mazuva edu aya asikana. Beti, uzive zvawadofambira wawa. Uri kudamboedza kuita sei chaizvo panewe. Mazuva aya ndoapiwa andibhetiza. Mainakanisa dzipi. Wedemse. Takambonetsa nagogo vako ava nemabheni 10. Hehede. Vasikana, madosvika ndakutoda kudobuda. Handei, ndichibva ndanokudropai pabus stop apa. Mave kuenda. Aje, komani mambosiya kambo. Shatapiwe. Handei tivone vasikana. Kochiko naye asikana. Nanoboti kana sinimborara kuno kundozu. Kwete, hazvidoite. Ndiri kudoenda kumusha nhasi. Handei ndido kuperekedzai. Yesaya. Nzikakati murangu. Ndiyandakati shokari serious maziya. Haucheki driving kuswera kugeza maplace team kana mchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maziya. Tibate isusu. Haucheki driving school maziya. Tokuise driving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akanota badness maziya. Zokuti chibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya. Unenge uchiketa. Zokuti chingosvika uchingodaiso. Wogotonzibwa. Maofisi zedu ari padhuze maziya. Muno muHarare CBD panamba 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maziya. Uyatitaure kana kuti munongobvomva maziya. Panamba zedu dzanenge sapaskirina zapo dzo maziya. Kana makuyaga muzazokanga kuti road lulu maziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Namana.